Kutangando magadi kwa matu mungu wa timana anyika Zimbabwe zangonze Rapson mali the national driver ka toro mkaonte kaiye ka tafadzwa Shugeta Lloyd Penny bamushika shika jange mwina yezo akareka kuva ningoza 9 no bata
12 mangwana mwara kuite zvakanaka natena right ko zvine zvikachengetesa kubva zvinobata ka 12 o'clock ndakavimbisa niso ndorapfura ndikataiwa ka chazingika tichibata ka norondo yadewa bvumara ndaka pazuva ranhasi ka bhegire masasa kuti vazhinji kuti vadai zvavo vakatomirira ka kutodekara kumirira kuda kunzwa kuti ko zvakamira wani tongai moyo yakatisiya kaisisuka musi wa 15 October 2011 kuti one about 7 years kumaranda kufuratira nyika isine yazvo nasu unokaiwa kandirega ndimbotora mukana akati mbotiwo muchidimbu timbozwa nhorondo yavo ndakamboenda kusosombe ndokunowa kumusha kwavo kanita hurukuro kana gogo rekati nzopanapa vachitiudza kaiwo kagogochera akaberekerwa imomo nomupurazi manzi richiri purazi ranga riri purazi rino rahanzi ndiri kutondera gore racho wakaberekwa 68 21 March asi wainge akafanira kuberekwa muna February ndokubva aunonokwa kuberekwa ndokuwaiberekwa mu 21 March. Chii chakanonotsa kuti anonoke kuberekwa? Meno vanhu vanongobatana kana mutemo wokuti wakari mwanakomana asi mukoma wake wakaberekwa 9 months. Yeah, nakuberekwa 9 months. 10 months. 10 months. Nomwezi we10. Vakaberekwa vari vangani? Wokutanga wokubereka ine ndi Johannes.
une mhuri inoidyo ni vanhu vaone. Saka kubva pana Johanisi kunoyani kunouya Baisai vatete vaiyetongai vapita pachiouya iyetongai vari vatatu chete. makaita vatatu badzi. Ivo sekuru vainzani zita ravo? Zita ravo vaipita kana kuti Kanisiyo. Kanisiyo ani? Zengeya. Kumusha kwavo vaibvepi? Vaibva Bhikita. Vakaberekerwa Bhikita vakangobva vouya mubasa vachibva Bhikita. Koimimi kokositerenyi monzani? Ndinoi Murai. Ndinoi Esther Murai ndo ramai vangu. Ramai iri nderambuya Murai. Ramai vangu ndoi Esther. Zvino ndoi Esther Zengeya. Nokuda kwezvitupa zvavamugabe kai. Nekuda kwekuwanikwa. Imimi kwenyu kumusha ndekupi? Kwangu kumusha kuMondoro. kuMondoro Wingezi ndo kwamaobarwa emi. Saka koko mukomana wakakurira kupi? Akakurira pano pamusha. Akaita grade 5 akaita grade 6 ari kuBonwell. Akatangira kupi grade 1? Grade 1 wakatangira pamiri apa panonzi pakabeti paruveve pakabeti. Ndo pavaidzidza ipapo achiubva tichimisa kwachidanikireo achiita grade 6. Saka tichomubisa tomuindisa kutaundi achinopinda kuchiedza. Apa kuchiedza ikoko aigara nani paifunda kutaundi? Waigara kwavakutsira ari ipapo. Akapedza chikoro ndopaopinda basa vakamuindisa kutaiga kutaiga Reef Mine. paBD ndo pavaipi. Akamba anodhakwa noutsi ndopaaenda kuhosipitari. Saaenda kuhosipitari kuya vakati kosei kuti uinde mumugodhi. Iwo akati pabasa ndo patakaisiwa nababa mini kupedza chikoro kwatakangoita. Saka uko kuhosipitari ndo vakaoti achinyorera kuhosipitari manje ahoenda pahosipitari. Wochitanga kushanda kuhosipitari? Kayapulaya kunyorere pano basa unoriwana pano haungasevenzi kumaini. Saka zvekushanda kuchipatara zvakatanga mushure mokunge aenda ikoko kunorapwa ndo pazvakazoonekwa? Ndokumva voko kuhosipitari vati hazviiti kuti mwana muduku apinde pasi pomugodhi. Nyorera pano iwe. Kwakuchitanga? Ndo kwakuchitanga kunyorera kuwana basa kuhosipitari. Akangobva haana kuoneka kuBD kwacho wakangobva kuinda kunoshanda kuhosipitari. So mwana muduku ndo pakurira ipapo ndo paanga owanana namai avo. Namai Peter ndo paakasangana namai Peter? Asangana namai Peter. Izvi zvekuimba izvi zvakatangira papi? Maizviona here? Waingopractice achidzidzisiwa wakadzidzisiwa navakawanda. Wakambodzidzisiwawo naDembo. Achidzidzisiwa noumwe aikwayandiko ari mukwekwe imomo? Ari mukwekwe imomo. Ikoko kwenyu vakambomunetsa kakuti uri munun'una waDembo here, kuda kaimbiro kwavo kainoinzana here nevoisi dzacho. Akati haiwa mukoma waingondiudzawo maimbiro namaridziro eriga. Zvinofadza chose. Imimi basa rake pamakanzwa kuti ndo zvaakuita
asiyana nezvekushanda kuchipatara apinda mumakitari zvakakubata isei? Kutanga zvakambonibata kuti haungasiyi basa rine penjeni yavana vako uchiinda kubasa ramagatari. Akati ayo mai muchingotarira zvandinge ndakodzerana nazvo, kana imi mukasazifarira muzive kuti handingaimbiwo zvinorumbidzika navamwe, asi kuti imi muchizvigamuchira pandandiri apa hapana mari sokumagatari. Tikangobvumiranawo nazvo. Asi makazoona kuti basa rake ranga rapunduka zvakanaka? Chaizvo chaizvo. Kupako kwazongouya asi mbiri yake yainge ichingoti chero vana vaduku vavashangana navo vanomurumbidza savanomuziva, vakava kuitonga wauya. Vamwe vana vaitojamba waya dzomuno mumisha idzi kuti tinoda kumuona bedzi iye. Vamwe vachitoramba kuti mwana wangu. Hanzi zvadii? Haziwo muno. Koyo muno wakakurira. Koyo vazengeya vakambomuona here mwana achiita basa rake? Kakawanda. Vaizvitambirawo sei? Vakazvigamuchirawo. Imi makambowanawo here mukana wekuenda paairidza? Takaenda achiridza kwaMusimberi ku5 kuyo. Ndipo paakatitora akaenda nesu. Vanhu vakange vangoungana vachichema iye ari kuharara. Aitonga inga asadaro tinomuda kana. Varume vakuru vakangoti asvika kuita asapasvika chimwe. Imi muchiona izvo sanya kubereka mainzwa sei? Ndaiwa kufara. Asi kuno kuwaipota akachivazoona chemberi dzake? Aiti akajamba vhiki imwe chete unotoita saagara goreka. Waiuya pavhiki waiuya kundiona. Nyangwe ipapa paaenda otogwara wakabva kugoko akauya kunokumba kundiudza. Kapo gogo achiyera nyakutumbura vachinguroti pakara matangiro akaita kubarwa kwakaita manzoti akazora ne10 months komo akazora ne9 months ye10 months akazora ratatu anditika right asina kupedza nguva hedu zirekati mbonzwa isisiko umwe wakashanda naye anonzi Roni Mudhindo ambotibatsirawo kuti ko iye semazira anoita Roni Mudhindo kuti ko pazvakatanga chaipo ndepapi? Right, pazvakatangira chaipo pandinozivawo pandakasvikawo ini ndichitangawo kuona zvinhu zvichiita. Inini ndakakurira mukwekwe, asi tonga imwe ndandisingamuzivi. Munhu adaigara mulaini rimwe chete naye ndiye ainzi Robert Chiriga. Ambotagwa navawo mari apo pandaona imwe meseji yatagwa navawo mari kuti papana anonzi Robert Chiriga. Saka inini ndandiri mudiki kuna natonga yemoyo ndofunga ne almost 10 years nana Chiriga nana Mike Yokonia nana Wilverson Piri anga ri same age. Ndofunga vanhu vakawanda kutaura vese vanhu vakawanda vavazivi. Asi anonzi Mike Yokonia ndiye akadzidzisa tonga yemoyo gitare kuti 1 from scratch. Tonga yemoyo akazodzidzira gitare akura achiti iye baba vake vanga vasingamubvumidzi kuita zvemagitari. Saka anawana mukana wekudzidzira gitare ari mudiki akazodzidzira gitare apedza chikoro akuzvishandira. Saka that time manje ndo pakazoita nyaya yekuti Shepherd Musekiwa ndobva atakakonzera confusion akutora vamwe vanhu kuti nema akuda kuvhomora vamwe vanhu futi kuti ainde navo iye Shepherd Musekiwa aite zvake
Sapata kaudhonzegwana kusvika kiti yeshiri nhema yatogwa yadi yavharirwa kiti yaya ndobva tonga moyo ndobva anonegotiata kuti kiti yaidi idzoke. Saka ndobva ndaita out of picture pakanonegotiatwa kuti kiti yaidi idzoke. Bonde handisipo pandakazonge ndapedzawo form 4 ndakabva ndaenda kumusha kushonge. Ndobva pasara pachipatina uyu vana Mike Yokonia vaya kuti satonga imwe vaendebva kushayiwa kuti vaendepi. Ndobva vatanga vaita band raira ndorari naWilverson Piri vakaitagwa naMari vanga naWilverson Piri naRobert Chiriga naMike Yokonia naMusaupe naiye tonga imoyo. Band raira ndobva ranzira iro 5 ndobva ratanga kuridza magitari. Ndobva ndadzokawo ndibva nekumusha kuti band raira kuti vanhu vakomana tonga iyo yakutoridza kainini handisi ndato out of picture. Ndo pakauya Oliver Mtukudzi ipapo ndichatongodzokawo yakunzira iro 5 ndo patakazosangana naOliver Mtukudzi. Ende takasangana naOliver Mtukudzi achitodziva iri awo asina band because anga kugara kunotoni apa anga anemba kukwekwe. Saka mbotakazogara kukwekwe omboenda nogara kunotoni. Akatouyawo Oliver Mtukudzi achitodziva iri avo asinawo band. Ari munhu aritodzamba aida kunegotiata neZigzag kuti rive band rake because vanhu kuHarare vasingachadi kuridza naTuku vachita abhadhare. Vana Clay vana uyu Franco Dobo vaya vanzani vairidza naye kuHarare vachikomplaina achiti Oliver Mtukudzi abhadhare. Ndobva vaida kutsvaga Zigzag band ikati aitazviti kuti Tuku wati kunzwa mbiri yekuti haabhadhari adismantle band redu because Zigzag mazuva yavo yanga yakabata futi. Vana Gidza naManonkomo vakaramba vakati zviti kuti dismantlirwe band redu naTuku. Isu tikati vakuzotaugwa naye Tuku kuti itati kupura mutibetserewo. Ndo paakazodaiwa band iri kuti mutira iro 5 ko mukazoita 10 mukazoita 12. Munozoita problem say 4 brothers yekuti kozonova 7 but vari kungonzi 4 brothers. Zvakazi zita riri unique. Tonga imwe ndo pakati harika ichinzi utakataka. Ikanzi utakataka chete. Ndo parekodi waobhamu rainzi utakataka. Robert Chiriga zveshiwawo zvataugwa nawo Mari chokwadi anga ane 2 songs ipapo dzechigiyo ndianyanyodiwa naOliver Mtukudzi because airidza zvimajezi. Mike Yokonia ndobva aisawo dzake 2 Jewa ndobva aisawo dzake 2 yainzi utungamiriri nauchademba vakafa but dzakaiswa kubhiti rechigiyo. Ndobva raitwa albhamu iroro rikaflopa. Ndo albhamu rakaflopa kudarika maalbhamu ese andakamboona achiflopa muZimbabwe. Harina kutengwa kana 1 LP. Kwakangobuda ma-LP iwayo atakapiwa isusu semasample. Asi ini hangu handina kuparticipata stere paalbhamu iroro because papana naWilverson Piri ndiairidza base. Ndandiri kunze kwescenario iyoyo because ndandiri against nyaya yekuridza zvigiyo zvavaita but ndandiri mufana manje but ndandine influence manje kuna Tongai. Ndo kambo kacho kechikwata utakataka yekutanga rairo 5 vairo vachiri chigiyo apa nana Mushakabvu Robert Chiriga. Right inaende 87 iyo ndobva tabvapo watapinda mugore 1988. Ndanda kuti goneyo gitari ndo time rainetsa wana Dembo wana Chopa vanani saka kwaiti kwaita anonzi madhindindi aya tisavafana diki taenda chinodongorerawo tichiona tichiramza kupinda magura tichaiwa mari dzokupinda mumabhendi. Ndo pandakazodzidzirawo gitari
ndadzidzira gitari saka the moment ndakatanga kudzidzira magitari inini shiri nema yaivepo yakakwana saka ndaipota ndichiti ndikadzidziswa gitari nekuti Blast Pets ava vainziridza bhesi vaya vakazonge vakuonekwa kuti havanyatsogona gitari zvakanaka pakaiwo mainzi Weli Maskiri ainzi Weli Maskiri yeye yaive shasha yegitari munhu iyeye paakazobva kukwekwa abva kuna shiri chena kuna shiri nhema kwacho ikoko akazokwanisa kunge achiridzana system infact akatanga aenda kwaMakosvanda wakasongo vana yekuti Mwari ndiwe musiki wangu Mwari ndiwe yakaimbowana Makosvanda Sara ega ari kukasongo vana keta aivabva paya ndiye akaridza bhesi ipapo akazotogwana system angakuridza drum kwa system achimbochinjana bhesi na Peter Tazvida ainzi Weli Maskiri munhu aigona gitari zvakashata ndiye munhu akazondidzidzisa inini kuridza bhesi saka ndopaakakomplena Jehovha akati vakomana imi muri kundisaboteja imimi ikona Welasi ya gitari akupa mfano wegitari siye mchiita saboteja akadaro Wela akati aiwa tongai hatisi kusaboteja mfano anogona gitari anokwanisa kutoridza gitari arikutogona gitari kutokudarika iyoyo saka mfana iridza zvauda kuridza vanoridza mfana iyoyo nekuti vana Wela vaita zvedoro kuti votipo magitari ononakirwawo vozouya voridzawo chi vafana tambovhura session ndobva andibvunza toka imwe zvikanzi uno mufana ungasomudza madhiri irewe achibhosta ndikati iniwo ndaizvinzwawo futi bho ndana neconfidence ndichi mufana kudaro ndaive neconfidence yekuti ndinoridza gitari ndakurigona ita zvaatitei zvauda kuita plus ndandajaira kutoridza but ndasati ndamboridza zvangu pamagetsi straight ndobva atanga madhiri anobva ndairova kunobuda nayo kunze toka imwe ndobva achishamisika kati iwe mufana unogara kupi ndikati ndogara ku7 iye aigara ku8 saka imwe unodza kuti muchokurarama anogona kuiridza ngati ndogona kuiridza ndobva rova tokumbira kurarama akona ndichipinda exactly nemajegi potsami vana chepadhakimu zvazviri zvikara vana machezo zvemagitari but tonga imwe zvakamushamisa manje kuti neage yemufana uyu nemaridziro ari kuita bhesi rebarura ka hazvienderana neage yake akada kuziva manje zvakanyanyisa kuti ndine ani ndinogara kupi ndiri kuita sei from that day natonga imwe chakaita tsika nditsikewo najewa kuti paari ndo pandiri ndichibva kuchikoro kusvika ndiregeresa bhora achiuya kuground achinimirira nditamba bhora onditora toenda nekumba kwake tonoridza magitari kusvika zve ndava interested nemagitari zvakanyanya kuti handichandotambi bhora otherwise ndakatoenda kana kugirisi nebhora but ndakasiya zvese just because of tonga imwe because takawirirana natonga imwe zvisingaite saka musaupe aivepowo musaupe aimbouyawo here and there because musaupe ainyanyoita zvezvigure because musaupe angangoregawo chikoro ari album rekutanga ranga rakangonzi utakataka kwete utakataka express kwete tonga imwe ndi utakataka ranga rakangonzi utakataka riri zita realbum riri zita rebhendi because vakomana vaivepo vaitoramba kuti zvinzi tonga imoyo nekuti vaiti tonga iti kumubvisa magitari haana basa vaitomusoro vachimona asiri chinhu vaitomutsikirirawo chipo chake saka Mike Yokoni aizviti ndini ndiri kudzidzisa tonga imwe gitari aive ne2 songs dzake Robert Chiriga aiti ndini ndinoridza chigiyo sterek aive ne2 songs dzake tonga aive ne2 songs dzake saka vaiti hapana mukuru ende tonga imwe ndiye anga ari pasi pevanhu vese ivavo because vanga vatobva nekushiri chena iye asina bhendi raakamboridza naro saka album rekutanga iroro rainzi utakataka bhendi richinzi utakataka
ndodamba rifachiri rainzi utakataka bhendi richinzi utakataka taridza magitari paya Shepard Mseko akangomuka mumusa akati akomana nemi handiri kukona ipano makaita makuwa Roni takanzwa Roni achiti hanzi shiri nemava tiridzirani nesu magitari vaya ini ndindakasundigwa nyaya yacho bhozi ndaitaurisa semupanda semataurisira ndongonzi ndinoita yaya magrupu aya ndo zvandaitoita kubva ndiri mudiki ndo zvandakagara ndiri zvikanzi Roni mudinda akanzwika achitaura kuti ava vanhu havaridzirani nesu magitara uri kuona ndobva tadzingwa pashiri nemapaya tikanza tiri kana kuonekwa tikati kasva pani Musaupi haana kudzingwa manje bose pani Museko aiziva kuti handina drama ndobva asara naMusaupi izobva tadzingwa tichituna tongai moyo security kaudzwa kuti vakomana vakauya havapindi pagedha tikabhaniwa svika pamusopero natongai moyo uya tabhaniwa kudaro tati anga ane radio cassette yaanga akatenga maredhio aiveko emakaseti aipinda microphone aya saka tatine microphone 1 ende radio cassette iyo yaikwanisa kutepa muchiridza ichitepa nekaseti muchitepa nemablank cassette aya ndo instrument atatinaro iroro ndobva tadzokera back to square 1 ndobva tagara pasi natongai moyo hatisina direction hatina gitare hatina chii hatina kana chii taive nemicrophone 1 iyoyo neziredio rake iroro raive natonga iroro ndobva tasitaka takadaro yanga yamid 94 Rough Lopa album riya indandavamo mupicture manje ndikaudza tonga ndikati shamwari tongai panapa kanyaya iri kuitika panapa ka ndeyekuti ibhosi vaidhonzerana manje rairo 5 yaidhonzerana chizvivirana manje Robert Chirika achiti inini ndinoziva uyu Michael Kone achiti tongai yangatudza kuti kudiko ari ichizi tomudzidzisa magitari vana uvasoni vacho ivavo vaitoita kunge vanoridza stereki time yacho iyoyo but ichitowakunda varidza magitari nekure tovafana chete uri kuona ndovaita kudhonzerwana indikaza tongai moyo ndikati ashamwarika saka papa nemwe friend yatongai moyo ainzi Silent Ntini kana pane vakakwanisa kuya kustadium pafinara yatongai moyo aitaura maspeech stereki so ainzi Silent Ntini ndiye munhu waakasenza naye stereki kuhospital vaive mabest friend tsikanditsikewo ndiye aiwandaiwirira nawo futi naye inini ndobva nditi Roni tongai vakomana vari kumunetsa ende vaimunetsa vana Michael Kone vanyatsoona kuti munhu uyu ndiye ane talent ka but achimutemesa musoro saka iye manje tongai moyo yanga nechiveve chekuti hapana munhu angafa akaridza gitari saMichael Kone ende zveshuwa Michael Kone yaigona gitari kwete zvekutamba ende tongai moyo yanga nebhilifu yekuti futi vakasaridza naUverson Piri avo ndivanhu vanokwanisa kuti vagara vari musystem anozikamo ndikamusimbisa ini ndina Silent Ntini ndikati yo shamwarika zvimwe zvinhu apa zvikorembo ichedzera vanhu vari kutemesa musoro avo iwo netalent yo saka unogona kuimba sadembo yo tuku hapana panozombofa akauya achikudza kuti imba sadembo yo bozi dembo ndiye akavavharira vanhu ava pashi musambo ya watofarira wala kuti utofa time yacho dembo ndo paanga achirwara tata kuma 1994 zvikanzi dewa zvanzi amajudasi achityawo tongai mokuita zvinhu apa hapana munhu anga akambosvika kuHarare patiri tese hapana munhu aimboziva kuti kuHarare kunoendwa nekupi chaingoona treni ichipfuura kuti wo treni iri kuenda kuHarare vanhu vachitya kuenda kuHarare zvinzi kunonorekodhiwa tonga yange moyo yanga akaendawo ka1 kuRTP vachinorekodha nanatukuisa zvekungoti unongoendesewa monorekodha mapedza motongotogwa nemota paRTP pai mobva mangonangowa nemistraight pastation yetreni mopinda mutreni modzokera kwekwe tatakomana kuna chii chinombotyisa muupenyu wamana atiridze magitara apa ndandati kurei mani ndapedza form 4 ndachigondora manje ndakunyatsoona kuti hapana magitara tokwanisa kutoridza pano ndazviona tongai moyo is very talented yekuti munhu iko tikapatina naye tokwanisa kutoridza chaicho tikatoridza magitara tongai moyo ndo paakatanga kuti saka toita sei kuti tiridze kuti aiwa iwoyo Musaupi aripo hatipotei tichienda muzvimabhendi zvekuridza munomu pose Shepard Mseko wanga apiwa futi kiti yaiye yakushandiswa neshiri Chena Express ndo vanga vane contract pamusoro pero tikati handi totaura naShepard Mseko watidi tipote tichiridza ipapo tichivhurawo masesheni ipapo ndobva ndatotaura naShepard Mseko akamboda kutsika sekuru vangu vana sekuru vangu vaivira navo vaive kuvhima vakati aiwa achichiona bhendi kandereve vazukuru vedu pozi tongai me vangangomuti muzukuru ndanda kufamba naye tsika ndisikewo Shepard Mseko akataura ipotai muchiya muchiridza ndobva paita problem hombe tadaro pakaita problem hombe yekuti patatakuridza isusu tairidza dzadembo chete Shepard Mseko ya pastage otanga kudzingwa nevanhu ndobva patanga kuita kukritika problem hombe ipapo right ndo patakazobva ipapo
tikati manje toita sei kuti tirekodi. Saka takazopedzwa nemagitari nomwe bvarainzi Alifanti wananchirewa we left akazowana rimwe gitari magitari nobva akwana ndo patatanga kupractice. Tapractice na chechete vai. Saka patakaita demo tape because Gama vaida demo tape. Ndokuti vana muzvara mali vanga ndinzwisawo ipapo. Kare vana Bhotonyamondo vaita basa nemasvo. Vaiti kundoona Peter Mparuza vai kwaiti fanga kutanga kwaya demo tape. Kukaya demo tape rikapasa mozonzi muye audition. Saka demo tape redu rakapasa. Zvikanzwira ku audition. Ndobva taenda ku audition. In fact ku audition satenda ku audition kwakuitwa band rakakwana. Saka isu tonga imwe ndiyanga karidza lead nemarhythm pa demo tape. Kuti muende muri 3 kurecording zvasingaiti. Sezvo kuitwa mazuva ano kuti munhu ukwanisa kuenda uri 1 unorekodha zvese. Ndo pataka pakabuda picture ya Gift Chiteve achitengesa mabanana murengi. Ndindaizwana naye. Gift Chiteve ndo ndamudza nyaya yacho chama choda rhythmist ende agara nemama mine. Ndo tonga imwe kuti hapana mufeso wanga anokwanisa kuridza rhythm. But anotengesa murengi anogara kuzvima mine zvokwa mumbo mukwekwe muya. Zvikanzi auya naye ndivanaenda naye kwa Gift Chiteve anga sata nyatsogona gitari zvakanaka. Aikiakia lead zviri nani but rhythm anga sanyatsoiridza. Ndobva ataka kubatiswa marhythm natonga imwe. Ndo patakaita combination ndo vatenda kunoita audition kwa Harare. Tikanoitwa audition na Peter Mparuza ndo vatapasa audition kuti bendi rakakodzera kuti riri record. Ndo patakanzi alright chidzokerai kwenyu koko mupota muchifona tozokupai date. Tapasa audition tikanoita 6 months pasina date tatawana. Tikatovhungudzira kuti zvavharana. Takafoira paipa vaingoti nyepera kuti tapasa. After 6 months ndo patakazonzi demo renyu rakapasa na Bhotonyamondo ndakatozopindura foni yacho. Demo renyu rakapasa saka ndakukutsvagirai date rekuti muye kuzorekodha. Tata muna 1995 February 96 Bhotonyamondo ndobva akazotipa date remusi wa 30 and 31 July 96 year. Chitazo papane mamwe mwedzi mungani almost dzimwe 5 months futi dzekumirira kuti record kuti kudhara zvainetsa zvaida moyo murefu. Tikatsamwa tikabhoikana kuti hey tikusabotejewa kwa Harare hey zvazodii. Kusvika tamirira date iroro musi wa 30 and 31 July ndo patakanorekodha vimbo yayi. Tarekodha vimbo yayi tapedza kurekodha. Zvikana Bhotonyamondo album renyu rese tapedza zvese. Mixing and mastering zvezvapera in 96 iyo. But kuti muburitse manje album renyu iri azviiti kuti February 96 Bhotonyamondo ndobva akazotipa date remusi wa 30 and 31 July 96 year. Chitazo papane mamwe mwedzi mungani almost dzimwe 5 months futi dzekumirira kuti record kuti kudhara zvainetsa zvaida moyo murefu. Tikatsamwa tikabhoikana kuti hey tikusabotejewa kwa Harare hey zvazodii. Kusvika tamirira date iroro musi wa 30 and 31 July ndo patakanorekodha vimbo yayi. Tarekodha vimbo yayi tapedza kurekodha. Zvikana Bhotonyamondo album renyu rese tapedza zvese. Mixing and mastering zvezvapera in 96 iyo. But kuti muburitse manje album renyu iri azviiti kuti vimbo ribude because tikaribudisa this year ende makore iwayo waiti kukaita mahitsi mugore iroro mahitsi iwayo waitozonzi hiti iyo yaitozopera kunetsa musi wa 2 or 3 January after New Year vanhu vatamba New Year. Zvikanzi Dembo akavharira vanhu pashe ndo painetsa shiri yakangwara Dembo anga afa muna May ndo painetsa shiri yakangwara yayi album riyari. Zvikanzi na Bhotonyamondo atiburitse album iri muna February. At least chiveve chaDembo chinenge chapera muvanhu. Vanhu vakuda new Dembo. Ndo pakabuda chechete. Takaridzwa muradio zvatisina kana kumbobvera tanzwisa kuti chiri kuitika. Tisina kana matukusa kwa Harare takarira maradio matop 20 ende kuradio zvaive fair kuradio 2. Vana Jopanga nai vana Musavega na Nyasha vana Muzara Lawrence Zimbarashi. Vairidza music as it is kuti munhu agona komana ati muri angazviridziwe nyika inzwe. Kwakusina chikilibidi. Saka ini ndakafara chaizvo nezvakaitika ipapo ma DJ aita zvinhu zviri 100% fair zvandiri kushuvira kuti dei zvadzuka muZimbabwe music industry. From there ndo patakatanga kufamba nebhora rikabuda album redu mari yatakataka kutora pana chechete takakwanisa kutenga instrument same year iroro mari yautis tikapata rekodha hurungudo ikabuda 97 iyoyo muna September
tikanotora imwe mari muna February yaurungudo ngaje tikatenga mota PG 720 vanoti zita time yacho taifamba nayo chimwe chipikapu so gore racho iroro tonga imwe yakakwanisa tenga Hyundai from there tikatanga kutofamba nebhora but nyaya yakanetsa manje kuti Gift Chiteve anga kunetsa futi Gift Chiteve aiti azviti kuti zvinzi tonga imwe bozi angamboramba kubva pekutanga isina musamba tikadaiwo mana tikaenda kutedza zva Gift Chiteve akawana bhendi riripo iri bhendi rofa kwanzi tonga imwe and utakataka express bozi hazvibetseri kuti tinyatsona kuti munhu ari kutikwanisa kuchite mari ane talent atiri kuona ndiye ari kumberi kwedu so long isu tine matalents but uyu munhu ndiye ari kutungamira ndiye mukuru kwatiri ndiye ari kuziva zvaari kuita ndo patikagwisa tonga imwe saka akandida kusvika pabhonzo bhonzo akakwanisa kuti ndibvume nini kuti ngaanzi tonga imwe ndo takataka express ndosaka muchiona tonga imwe kusvika nyange musi wakafa taifambidzana kusvika tada kuzorekota mushonga mukuru tiri tese zvinorambiwa nevamwe vanenge vachiramba magrupu zviya anga akaona kuti inini ndanga ndine moyo unoda kutakataka kwete kuti ndakaridzira kutakataka mari kana kuti chii taitoridza kuti tingobuda muredhiyo tizikamwe kuti nzwiko tichionekwa mutv saka vanga vachida kuzivawo hisi yeutakataka ndofunga ndaedzawo nepandogona kutaura kubva pakatangira kutakataka kusvika pakabudwa vana chechete kuti ive successful utakataka ndopandasvika vanozoda kuzivawo zvemberi kuti yakazofamba sei ikazodii kusvika nasa manyemba hayo tichazoitsanangurawo history but zvandandaona vanhu vachinetsana ndezvekubva pakatangira utakataka kusvika panana chechete kuti zvaifamba sei ndo mamiriro yakaita saka munhu usanyeperwe ini ndosaka ndichida kuisa maaudios kuti munhu usazotaure nepasi ripo usanyeperwe chengeta maaudios iwawo munhu akada kunyepera unomukandira audio woti uyo roni mjindo akafoma utakataka yacho uyo aripo ndozve zvakanaka saka ndinotenda hangu nenguva yenyu yamandipa nemibvunza mamuchibvunza asi tinopindurana inini handigoni zvekutaipa zvinondinetsa bhozi mashoko andotaura akawandisa ndiri nyanduri saka ndinoda kunyanya kutaura than kunyora because kuchikoro kwacho kunyora ndakakufoira asi kutaura ndaigona saka ndinotenda chaizvo ndinotenda vaumari DJ wedu ari pano ndofunga achatibetserawo achatiporomotawo vaumari chichemo chine vanhu zvakanyanya maupcoming tiridzeiwo pamawairesi sezvaitwa kare tinokumbirisawo kuti mongoridzawo kuridza talent kwete kuridza kuti nhingi ndiane zita kungoridzawo talent inenge rabuditsa chakanaka tinokutendai chaizvawo mari nekupota muchiva muchinzwawo zvichemo zvedu isusu maartist tinokutendai vanoziva zvanguri Roni Mutindo Roni pane basa ndonataurisa kadimi imi aiaya pamuromo pakapa marwende ndunzi zvisina yazva ndaitaura naye ninika ari South Africa ikokoka achitumira kamaaudios ndopakutenda zvikuru ka Roni asane damba refu raakaburitsa rinonziro dhara rimhanye raakaburitsa gore rakapera ka 2017 production ka rinonziro dhara rimhanye raakaburitsa ari koka kuSouth Africa. Ndiye ka Roni Mutindo andine urombo kuti akazonyatso kurira zvakanaka regai ndimbozama kamwe kacho aka kanonziko ndinopunyaira Roni Mutindo dhara rimhanye
kufamba kanziko ndinopunyaira kakubva padambiro kanzero tara rimanye 2017 production Roni Mutindo Mazvamburi Express right rega timbodaiwo katomirira kakunzwa nawo nenguva dza 10 o'clock kunzira kushayika muzvitoro vachitora mashoko kuzviuru zvapinda gungano rechigumi nenomwe rekupiwa zvitupa zvekupedza zvidzidzo kuvadzidzi vakapedza zvidzidzo zvavo paBindura University of Science Education. Comrade Mnangagwa vati hurumende icharanga vose vari kukonzera kushayikwa kwezvinhu munyika. Comrade Mnangagwa vanoti hurumende iri kuziva uye iri kushushikana zvikuru nezviri kuitwa nevemabhizimusi vari kuda kukonzera kusafamba zvakanaka kwezvinhu kuburikidza nekuita sekunge zvinhu zviri kushayikwa muzvitoro munyika. Comrade Mnangagwa varatidza kushushikana nekufambiswa kwemashoko emanyepo kuburikidza nemasangano enhau dzemagariro ari kukonzera kutya kweveruzhinji. Vasati vatungamira gungano iri, Comrade Mnangagwa vatanga vagadzwa sachancellor mutsva weBindura University. Zvichakadaro, sangano reZimbabwe National Liberation War Veterans Association rinoti vezvitoro pamwe nevanogadzira zvinhu ndivo vari kukonzera kushayikwa kwezvinhu muzvitoro nekukwidzwa kwemitengo yezvinhu munyika. Vachitaura nevatapi venhau veZBC muHarare nhasi, mutauriro wesangano iri Comrade Douglas Mahiya vanoti pane vari kuita izvi zvakananga kusvibisa chimiro chemutungamiri wenyika Comrade Emmerson Mnangagwa nebato reZANU-PF. Comrade Mahiya vati sevarwi vehondo yerusununguko havasi kufara nezviri kuitika munyika, vari kukurudzira hurumende kuti ipindire ipedze dambudziko rekushayikwa kwezvinhu pamwe chete nekukwira kwemitengo yezvinhu zvakonzera kutambura kweveruzhinji munyika. Zimbabwe yakwanisa kumisa dambudziko rekupararira kwechirwere chekorera sezvo pasina nyaya itsva dzevanhu vakabatwa nechirwere ichi dzamhangarwa muguta reHarare svondo rapera. Nyika yaida mamirioni $35 emadhora ekumisa kupararira kwechirwere ichi uye yakaparura chirongwa chekudonhedzera vanhu vanosvika miriyoni mushonga unodzivirira kubatira chirwere chekorera. Mabiko aitwa nhasi muguta reHarare ayo apindwa nemudzimai wemutungamiri wenyika Maya Kusiria Mnangagwa, masangano anobatsira pamwe nevakuru vemakambani anoshanda akazvimirira ega vaungana vachitsvaga mazano ekusimudzira kuwaniswa kwemvura yakachena yekunwa neutsanana. Gurukota rebazi rinoona nezveutano pamwe nekurerwa zvakanaka kwevana Dr. Bedaya Moyo vanoti hakuna vanhu vati vafa nechirwere ichi pane vakabatwa nacho munguva shoma yadarika, zvinoratidza kuti vakwanisa kumisa kupararira kwechirwere ichi muguta reHarare. Zvakadaro, mudzimai wemutungamiri wenyika Maya Kusiria Mnangagwa vaparura urongwa hwekutenderera mumaguta akatsaukana vachiongorora madzimai gomarara remuromo wechibereko, uye chirongwa chekutanga chichaitirwa muguta reHarare chichabatsira madzimai zviuru zvitatu vanhu vavashandi vekanzuru yeguta reHarare. Pane mashoko anoti madzimai mamirioni 4 munyika akatarisana nedambudziko rekubatira chirwere chegomarara remuromo wechibereko. Zvichakadaro, mudzimai wemutungamiri wenyika kuburikidza nesangano ravo reAngel of Hope Foundation vakazvipira kupedza dambudziko rechirwere ichi kuburikidza nekudzidzisa madzimai nezvenjodzi dzechirwere ichi pamwe chete nekuvawanisa rubatsiro vanenge vawanikwa vaine chirwere ichi. Bhodhi rechikamu chinoona nezvekuunganidzwa kwemari dzemitero cheZimra richagadzwa muna zvita panguva ino hurumende iri kutora matanho ekusimbaradza mashandiro echikamu ichi pamwe nekupedza uore. Munyori mukuru mubazi rinoona nezvemari vaGeorge Guvamatanga vataurira vatapi venhau veZBC kuti urongwa hwekusarudza nhengo dzebhodhi iri hwatotanga. Sangano reZimbabwe Rural Transport Organization rakurudzira hurumende kuti ikoshese mabhazi anotakura vanhu kuenda kumaruwa mukuwaniswa kwedhiziri. Mutauriro wesangano iri Comrade Regis Munenja vanoti danho iri rinorerutsa kupedza dambudziko rezvekufambisa rakatarisana nevagari vekumaruwa panguva ino nyika yakatarisana nedambudziko rekushayikwa kwemafuta edzimotokari nemari yekunze kwenyika.
Comrade Mnenja vanoti nhengo dzesangano ravo dzinotakura vanhu vekumaruwa avo vemakombi vakaramba kuenda nekuda kwemamiriro akaita migwagwa uye nekudaro zvakakosha kuti vakosheswe mukuwaniswa kwemafuta edzimotokari kusvika zvinhu zvanaka. Huku ndiko kupera kwenhau dzino. Kuno kumumvesera wakhala nyimba yemphepo ya National FM tiri kunthetsa unonzofika pana 5 minutes past 10. Indaba zifundwa nguZanele Chengeta. Umangameli Comrade Emmerson Mnangagwa uthi uhulumende ukhando lokuqamba kanye lokujezisa usomabhizinisi abangela ukuselela kwempahla elizweni. Ekhuluma lenkulungwane zabantu abangena umkhosi wesithumela esikhombisa ukuqeqeshwa kwezifundo ekolishini ePintura University of Science Education. Umangameli Mnangagwa uveza ukuzinikela kwahulumende ukujezisa labo abangela ukuselela kwempahla elizweni. Uthi uhulumende uyakwazi ukuthi kuleqembu labantu kanye losomabhizinisi abasela ukungadlaliseki kwezenotho ngokweza intengo yempahla esitolo. UComrade Mnangagwa ubuye njalo wasola labo abethula imbiko yamanga ku social media bebangela ukungadlaliseki elizweni. Ngaphambilini kokuqeqesha izifundi, umangameli Mnangagwa ufuniswe njengochancellor omutsha wali college. Kunjalo nje abalweli bempi yenkululeko kunhlanganiso yeZimbabwe National Liberation War Veterans Association sebesole abanene bezitolo lamankampani alungisa impahla ngokuselela kwempahla kanye lokukhwela kwentengo yayo ezitolo. Ekhuluma lentatheli izindaba ze-ZBC News edolobheni leHarare namhla, isikhulumeli salenhlanganiso uComrade Douglas Mahia usole ukwenza lokho esithi inhloso yokungcolisa ibizo likamongameli welizwe uComrade Emmerson Mnangagwa lemandla leZANU-PF elethela ilizwe uzubuse. uComrade Mahia uveze ukhathazeka okukhulu esithi bona njengabalweli bempi yenkululeko kabathokoze ngalokho okwenzakala elizweni, wasekhuthaza uhulumende ukuthi angenele ngoba ukukhwela kwentengo yempahla kubangela ukuhlupheka okukhulu kuZulu. Uhulumende usenelisa ukulwisana lokuhlasela komkhuhlane wekholera elizweni ngalesi sikhathi kungela muntu obanjiweyo edolobheni leHarare kusikhathi sedlula iviki. Uhulumende wasebenzisa imali edlula $35 million ukulwisana lalomkhuhlane, okwagcina kubangela ukuthi abantu abedlula izigidi bathonjiswele imithi yokulwisana lokuhlasela kwawo. Kuqhutshwe umhlangano edolobheni leHarare kukhulunywa ngalolu daba lapho kungene khona uMongameli uNkosikazi Auxilia Mnangagwa, inhlanganiso ezipha usekelo lamankampani aqhuba ezimele wodwa lapho bekudingwa khona indlela zokuthuthukisa ukutholakala kwamanzi ahlanzekileyo kanye lokuthuthukisa ukuthola kwengcekeza ezambuzi okuyikho okwabasela ukuhlasela kwalo umkhuhlane. Umphathintambo ogatsha lobona ngezempilakahle lokondla kuhle kwabantwana uDr. Obadiah Moyo uyagcizelela ngalolu daba esithi esokulesikhathi kungela muntu obhubhe ubulawa yilo mkhuhlane okuveza ukuthi lo mkhuhlane usolwesiwe. Umongameli uNkosikazi Auxilia Mnangagwa usesungule inhlelo zokubunjwa kweqembu labantu abayabe behamba befundisa uZulu ngendaba eziphathelene lomkhuhlane wemvukuzane yesibeletho eziqondiswe ikakhulu kubantu besifazana. Lezi inhlelo zikhangelwe ukuqala ngokufundisa abantu besifazana abedlula 3,000 abasebenza kuKhansila edolobha leHarare. Inhloliso eqhutshwe iveza ukuthi elizweni kulabantu besifazana abangaba izigidi ezine abalapho ukuhlaselwa ngomkhuhlane wemvukuzane yesibeletho. Njalo uMongameli esebenzelana nenhlanganiso ye-Angel of Hope basebenza nzima ukulwisana lalokho. Ibhodi yenhlanganiso yeZimbabwe Revenue Authority ZIMRA ikhangelwe ukukhethwa ngoMpalakazi ngalesi sikhathi uhulumende esebenza nzima kunhlelo zokulwisana lobuqili. Unobhala wogatsha olubona ngezemali uMnumzana George Gubamathanga uyagcizelela ngalolu daba ngesikhathi ekhuluma lentatheli izindaba ze-ZBC News. Inhlanganiso yeZimbabwe Rural Transport Organization ikhuthaza uhulumende ukuthi acabange ngokubeka izinqumo zokuthi amabhasi emakhaya yiwo aqala ukuphiwa amafutha ezimota emagarajini atshiyeneyo. Ekhuluma lentatheli izindaba ze-ZBC News edolobheni leHarare namhla, isikhulumeli sale nhlanganiso uComrade Regis Mnenja uthe lokho kungaphathisa kakhulu kwindlela zokulwisana lokuselela kwendlela zokuhambisa emaphandleni ikakhulu ngalesi sikhathi ilizwe libhekane lendubo zokuselela kwamafutha ezimota. uComrade Mnenja uthi amalunga enhlanganiso yabo alamabhasi ahamba endaweni lapho kungafiki khona amakhombi ngenxa yobubi bemgwaqo. Ngalokho kuqakathekile ukuthi uhulumende laye abazwisise ngokubafaka phambili
kwinhlelo zokutholiswa kwedizili kuze kufike isikhathi lapho amafutha ezimota abe esetholakala khona lula. Ilizwe libhekane lendubo zokuselela kwamafutha ezimota ngenxa yezizathu ezitshiyeneyo ezigoqela ukusela kwemali yakwamanye amazwe. Siziphetha lapha ke alezi ndaba. The Zimbabwe Broadcasting Corporation and Bindura Municipality are in a partnership of enhanced convenience, ease of doing business and one-stop shop. Pay for your television and radio license as you pay your rents, vehicle licenses and other bills. The Bindura Municipality is introducing a web-based billing system accessible from the comfort of your homes. Enhanced convenience. The system is compatible with all paying platforms available in Zimbabwe. Please continue paying your bills so that you can get quality service. Report faults and deficient services to the following numbers. Toll free 0808 003 or 4 or landline 027 175 18. Manero akanaka muri yeZimbabwe. Inini zita rangu ndinonzi Ryan ndinobva kuHealth World Natural Herbal Solutions. KuHealth World tinobatsira matambudziko nezvirwere zvakasiyana-siyana tichishandisa natural herbs asina side effects. Tine herbs anobatsira nekurapa zvirwere zvinenge cancer, BP, sugar, asthma, zino. Tine herbs anobatsira matambudziko bedroom issues nekuti takaona kuti vanhu vari kunetsekana nezvakasiyana-siyana kubedroom, asi seHealth World tauya kuzopedza matambudziko ese zviri natural. Zvimwe ungava murume ukuda kuonekwa seumwe murume pane vamwe, tine herbs anokudza nhengo, anowedzera magetsi mubedroom umu, anowedzera zvakare feelings neyatinoti bedroom kit. Asi makasununguka kuti bata kana kuti shanyira tokutsanangurira zvizere panyaya yebedroom kit. Ungava mudzimai kana kuti musikana uri kuda kuonekwawo seumwe pane vamwe, tine herbs anokudza hips, anokudza magadziko, anokudza mazamu, anopedza dumbu pamwe chete neekuslima neekuwedzera feelings zvakare. Then tine bedroom kit zvakare yana amai, but makasununguka kuti bata tokutsanangurirai zvizere pane bedroom kit yana amai. Isusu takaona kuti vanhu vari kubirwa kunze uko nekutengeserwa herbs ekunyepa asiriyo, asi tiri kutaura kuti huyai kuHealth World tibatsirane, tinoshanda nemi kusvikira matambudziko enyu ese apera. Kune vasiri muHarare, Health World inoita kuti herbs enyu asvike kwamuri ikoko. Makasununguka kuti bata pa 0717 056 865 0717 056 865 kana kuti 0712 574 128 0712 574 128. Kana makasununguka zvakare kuti shanyira pana kona Angwa na Nelson Mandela pa building inonzi Roslyn House iri just opposite FBC Bank, mukauya mu3rd floor moya room 307 munoti bata. Health World tinoda kukuzivisai kuti huyai tibatsirane nekuti utano hwenyu hwakatikoshera. Makasununguka kuti bata pa 0716 179 665 kana 0712 574 128. Kodi pana 13 minutes past 10 rekati furire mberi kana nhorondo yedu yatakapakata pazuva rinasinoka yayeka bvuma varanda atonga imoyo kwasira seko mkoma wangu Patrick Mkunguta na mai mazvita pa DZ3 muna Dere Street zviri kufaya Mana kupopota Kabwe shumanga Magisanya Honorable Kamonero no rest simpota Zviri kufamba ere koko Petros Chigora Mana kupopota Professor Mbofana Shumanga Kanavana Bajojiseka Atishawanda Diza Tendai Ziumbe
Abigail Munyanyi, Robson Chimopero, Rangana Zotnet, Jesus and Nakanda promising. Abel Mantimanzi, Bama Kasufambere, and Koma Koza, Colin Macombe, Takabata could be national. Tindo Tendai Chip, Jocelyn Tivaring, Zakarakan Juzu, Patience Kashiri, Madame Wangu Gogong Papura, Paris, Gogong Pofumurico. Ndakazombo bataka tongai moyo ndakazombo bata zvakareka somani ndevere ndikamubvunza ndikati wewe soma na tongai moyo makabata na papi ngangoti tongai moyo ndakagara ndichi kukwekwe ndiko kwandagara kwangu ndaenda nguva dzakawanda besides kuti ndakaberekerwa ikoko ndogara muno muHarare pandaiga chingoshanya kukwekwe so ngaona tongai kunyanya takanyanya kusangana kurecording studios ndangoti kugrama nditi then tasangana ikoko ndopani motosatonga izvezvo kuti tikati mosanga zvikapera chasangana futi umwe musi ndobva zoti apa tonongozwa shamwani ndongokufarira ndoba chingona mavhidhios ake nonzi nditungamirire ndo yaitaura nezvaikunyanya so even mamakumba ega achita kuti mwana uyu ndinomuda asingaiti gogo wedu chihera ndizvo zvaigwa achingotaura mwana uyu ndinomufarira asingatoiti pesa tatoita ushamwari zvezvo kuti takaramba tangoita ushamwari takufona even achiuya tonga achisvika asati ane moto yake achisvika achidzikira pana Blair Road apo uya kumba kuno kudzi mwana ndonomumirira kudhuze nekuane roundabout yedu kuwadzana ndokwaiwanzodzikira kwaiko ndotoenda kumba tese svika atsikisona iyo damba refu rake rekutanga vimbo reari ambikaita ake amwe mashure asi rakazoitawo mukurumbira hareroro chizvina chinozomuradza mwe wakambana aigara achindibvunza kwakati ndoenda kubuda noregister music so taibva taenda tese kwese kuna navhondewo kuna nazimura yedu iya ichimuratidza kwese ivo chero studio payakachinja kuenda kumasasa chinomuradza tandi kwakati chifamba tese kwese kuna nambare akamboita mari pakaita mari akatenga instrument yake yokutanga muna sekerodhumu pana paimbotengeswa zvemakitari maspeakers angari loose tikaenda tese tikanotenga zvinhu ipo paya tikabva tese kanomukwidza kumbare bhazi akanokwira bhazi raakakwira panochimukwidza achienda kukwekwe ane instrument yake yaizoti mumabhoxes ndonozogadza ndakukwekwe akatofamba ipapo so nguva chindaita kushanya neni chiendawo kuchiendawo tikatazofamba mashows takaita tisati tarekodha moyo kurera tondafamba natongai handinga kuti nyika izi hapana panisina mvura ndakatsika ini kwese chikaripa chirundu kwese beti bridge chiredzi papi nepapi takapinda pese nyamapanda uku kwese marondera mesomo tikatazosvika kuti ngatiite album tese zvochopataridza masongs edu ana wakandidadira ndatatsikise hedu apa napa handitika ndiyanga kuridza lead nokuti shuwa ingoti handitoda kuridza malead masongs angatomapractice zvake takutongorowa hedu nanaroni mutindo wachiripo nanamusa tingori kudaro taingoshandira kangodara sokutakataka tongoruvarora mashows kwatazotinonga tichitsikisa damba refu ndo watatanga kuronga totsikisa damba refu redu rekutanga toita moyo saka pana moyo wokurera paipai tingati makaisa pfungwa pamwe chete here kana kuti ungati ninga akanyora yakati ndingangoti pana moyo wokurera pai takaita madamba refu tese takaita nziina paipai tonga yakaita yake masongs maviri rangarirawo na ndichatsungirira ini ndikaita masimba amwari iyaye na vangwarire still taiti tikadaro tainoparidza kukwekwe isi taiparidza kuno kuna vakomana nanawanda vayane toparidza masongs edu kunoku toenda tozonosangana kukwekwe tonoparidza futi totombochova tikukwekwe tosanganisawo saka taingozosanganisa toisawo mawedzi mukati saka zvinhu takazopedza tabatanidza masongs edu angodaro ndaizoisawo mashoko even pana ndichatsungirira yake ndaisawo mashoko angu ipapo iye pana moyo kurera aisawo wake pese paingoimba ipa pachipfekerawo zvake zvaipfekerawo nini pandaimba kuenda ipfekerawo angu masongs ese takangodaro sei pai makazoda kungoita vhidhiyo rimwe chete pana moyo wokurera ndichiona nguva yaya baba kamavhidhios paipai anga asingangoitwa zviya zvokuti kungoita vhidhiyo akasingaita zvekuvaazvikuitika mazuva mafia atenga kakamera akutotaka kutopaipai mavhidhiyo airema baba zvokuti kana ivhirienda kuzbc chaiko vaitotambura mavhidhios achichawapera pesa kungoita maripiti neya mavhidhiyo akudhara zvokuti kana recording company chaichaika yaitotambura kuti vhidhiyo utopopoterwa kuti muda vhidhiyo yeyi hapana mari tite vhidhiyo izvo tonobota futi ukamutozodededede manera maitwa vhidhiyo baba mai matokosha kutokosha unzanani vaitwa vhidhiyo kana vamwe vaimbo vaitochema futi
kutana ningaitwa video but isusu tane 7 namba mzava hadi kana kuita video ende newe ngo yacho futhi kuti uwane mari yekubudisa tunobhadhira kana imwe kama kuti video baba yangiri mari refu zvinhu zvaitorwadzawo saka zvinhu zvekuti ndo zvatakangoitawo nesu tataita moyo kurira chete wiye chikwadi ndo yafanirwa newani ikatambirwawo nevanhu but otherwise shungu dzekuda kuti dzese dziite pa toita DVD baba nemoyo wese chita milioni ikangopera toite imwe zvakangopera mukutaura right mapedza kuita iyoye iri makabatana makazoita futi zvakare rimwe damba refu chirangano rakatambirwa sei nevanhu tichisange tichienzanisa na iro moyo kurera moyo kurera chinhu chihombe chiyachi chirangano chokwadi yakaitawo ndopana nasoma nochema nenzara ndozvatakazoitawo chirangano fine but tichifananidza mufananidzo namoyo kurera iri ranga risina nyatsosimba chaimasimbi ranga yakaita moyo kurera auona kuti pana moyo kurera pamwe chachiri chinhu chitsva muvanhu kunzwa kuti ndingangoti izvozvo chinji tirambe chachititsva zvechiwa chakavhundutsa nakawanda unongasina kuzvitarisa kuti zvingaitika izvo zvazvo tikunza soma takaitawo muzuva rega soma tingaitawo muzuva rega papo vangosangana kurwara zvinhu zvakavhundutsa nakawanda and besides baba chakanaka chisongo chiya zvimasongo zvese zvipo paya zvese zvakanaka ukatengerera even narangarirawo ndinoida zvingaite songo iye zvakanyanyisa masongo aripo paya esi nomada andichatsungirira ndomada vangwari zvinhu zvinongoitika baba zvandachatara zvacho dama refu noita nemwezi chero pana chirangano baba tinamboita zvinhu kuti positiwa notakarekodha nawo ndo takangoya tikarowa futipo paya paya vese vachiridza maridziro avo tikaita majekisi tikaita zvese zvataita zvese tikachinyana kushara natongai zvese but zvinongowanika pane mumwe mubvunzo wandobvunzwa nevanhu vazhinji damba refu rakaita mukurumbira saka ipo pai mari yacho vakagowana sei aiwa zvemari haisi dambudziko sitirika tava dambudziko remari kana one day taingoita zviripo izvozvo mari yedu taingodamura nepakati hapana zvokuti uyu ndinhinga uro ndiani tese mari yanga zvazvakafanana takangoita basa rakafanana tese nditanga takangoira naizvozvo kana even nanhasi mapepa anongouya kanzi 50% nanhasi dzinongouya mari dzacho dzana moyo kureredza inongoya 50% choti kana 1 rand kakota rand munese ka half rand ndo mashina tongoita mari dzacho nanhasi yese madamba rifa takaita taingoita saizvozvo hapana dambudziko chero ndikatanga kusvika ndaingona mari yangu iri redu kukambana hapana kuti tombomira tonga iro tonga yakasvikota rumira yafoneso maiko aingosvikawo zvake zvakangokwana munyika yezimbabwe yese ino vakazviziva kuti sawira mukuru anga ari pedyo tingati sisi pamwe zvazvadarika pakuti sawira mukuru unenge manotoye mukoma nemunyiwa chaichaye somandla natongai moyo pakazotisiya tongai moyo zvakakubata sei ndingokuti zvinhu zvinowanika zvakandivhiringidza hangu nokuti kwataita bva kwangu arebesa nemagomera zvakazoita zvacho zvakazondibata zvikuru kwazvo nokuti chirikuika inini pane mashows akazoguma kuti wanatonga yekupedzisira pane imwe yakaitika akwetika ndirika imwe anga abva futi kuchegutuku achizoita imwe yekupedzisira musi weSunday paHarare Gardens ndo mashows akaguma tonga yekuenda pastage upenyu hwake yese akandifonera tonga ikanzi uya tiende kwakitiko kwairidza nahaleki titotonorowa program yedu tonodaidai timbochova handisikunzwa zvakanaka ndikati no zvakanaka ndasvika kuya ndamutsawo mota yangu ndikwandaendeko kundasvika kuma past 8-9 ndikatosvika ndikaona akatopaka panze zvakanga svika ke ndikati ndizvise kanzi ndafara wauya ndikati zvisese kanzi ndizvozvo ndiri nani zvangu but handisikunzwa mushe but ndakakutsvaka mari mwezuro musi Thursday ndikafona yakanga isingaite kubva kuseni kusvika manheru taenda noita show yechibuku saka aipapo ndopa ndakakuwara voice rangu zisingatoiti zvona nhasi voice rangu azikuita musha ndakakutsvaka ndikakufonera foni yako haina mvura yaiti katinonda ndaenda kumusha kuti asati aninhingiri nedu inobada kwese kwese apo napo kumwe kwacho kusati kwane mabooster ifa chokwadi ndobva ndati sorry handabva ndakazviziva zvichiwanzi tsoke zvauya ndikatimbochovha ndima tikarowa basi oda nhasi ivi mafotos acho musi woti ivi ndinaaleki ndinaona nhasi mafotos edu atakatorwa musi ndakangomachengetedzawo ndo pandakaguma kutorwa kana picture natonga muupenyu hwangu wese tikarowa show tikapedza tikazota last year tikaita paHarare Gardens ndo yanga yashow yekupedzisira muupenyu hwangu natonga ende ndo pakagumisira kuya kuzoyaitawo pastage ndobva azobva ipapo azoenda kuhospital ndo kwanga kuri kupera kushanda kwakanga aita tonga ende tonga munhu akandirwadza zvikuru kwazvo because pese tonga chiri pairwara pese pai tonga ndinoyekaona kwanda unogona kupupura ipapa kuti tonga igona kubuda chinzi tonga yari kurwara zvichikwadi mapepe ese yonyora but ozoshamisika musi Friday Saturday Sunday kwakubuda ribepa rimwe musi weMonday kunzi akaita show inotyisa kwakati
unairamba akangoshinga zvekuti aitoramba kuti ari kurwara nemazvona mutanga ane energy yanga yakawandisa zvikuru kwazvo mukurarama kwake ende aitogara akarwisana nazvo zviya zvekuti hakuna zvakadaro ndoenda kubasa ende chikwada chienda kubasa kwacho kuti munhu akasvika pakutozorwara kana nyaya yekuti nebasa ndozvimwe zvandotorwadziwa nazvo zvikuru kwazvo kuti munhu akatozorwarira pabasa kuti pamuti amene mukurarama kuti pamudai zvipongo yakuzorora anombojamba ona mwedzi chasingaende kubasa pamudai aripo handisi wangu mwari marongero anenge akaitawo zvake but zvinhu zvaindirwadza zvikuru kwazvo paunomboedza kuti uno pamudai wachamba weekend ine dai but munoingozona pamudai unoona maposters futi akasara uenda unoita basa achienda basa unotsona munhu ari kurwara achiwaka mutasiri pastage paper achitaya kusekerera futi zvake zviya panototi unohasunzwa zvakanaka saka zvinhu zvakandibata zvikuru kwazvo kuti pese even chipakashayika dai ndisipo ndaenda akashayika ndiri kupechway ini Kadoma uko po ndakatozofoniwa changobva kushayika netime kana shuwa ndazokwanisa kutozodzedzera kumana kuzosara kungoridza zvawo vega shuwa yese zvakandibata zvisingatoiti chitodzwa nzi ndo zvatoitika nguva yachidzato kuma66 kuma27 papo anangoti asazvo zvakazvindivhiringidza ngo tinondangozvitambira kuti no ingo yedu tese tinosiyana singuwa sekuimba kwatatamboita pana moyo kurera kuti uri mugwara wangomira kuti wane nguwa pakapedzawo pasarawo ndiri pangu remuzi wawo ndinde nchiterawo kwakaenda ikoko saka zvinhu zvakandibata zvikuru kwazvo kuti munhu andaifamba naye kumba pesa yakunokana kumusha chaiko aisvikawo kumusha nchisvikawo kwawo pane last time aenda baba wakamboita accident wana amai wachienda kuempress vari mumota yanga kwakwira ikadhomwa wakawira mubridge akachikoka gumbo baba tongaenda yakaita munhu kutanga kusvika kuKadoma hospital ndichiri kuHarare nini unokatonifona akatobva kukwekwa achitomhanya kuti unoona baba uko saka zvinhu zvokuti tatane hama nehama zvisingatoite vhizho pakashayika baba tichibvawo kunoku nebhodi daichienda kumusha tikasvika tonga yatosvika kudara kumusha saka unori pavanhu history wandaitamba nokanodini ndaitona ndee munhu anga ari close kwandiri zvikuru kwazvo but nokukura kwakazoita basa kuti munhu basa rakuro gita rakasumukawo maningi zvinowanikawo basa ringaa kumuwanira mwanga akudai kwake umwe kwake nichiendawo nekwangu umwe nekwake achiona mukana kuti mashows anenge awandisawo nguva ikona nekwedu yenge yakutinetsei aiwa pari kunzwisisika ipapo watisiya Tongai Moyo abva asiya mfana Peter muri kuwadzana sei naPeter? Ndingangoti naPeter handina dambudziko naye Peter anondifonera pawana mukanawo nini panowana mukana ndinomufonerawo yakana mukana ndinoona dzimwe masimba message asinda message makasimbere baba ndomupindo wakasimbere mwana wangu pandokwanisawo inini Peter handina dambudziko ndokwanisa kubatsa pandokwanisa kubatsa panenge achida kubatsirwa nini handina problem nazvo advise pakushanda zvese zvimwe zvaanotondibvunzawo mundarama yaishanda sei zvichiri pepa yaishanda naSpencer ibvunza mundarama yaishanda sei naSpencer pamwe advise ano zvimwe ndomuudza so hazvina kuipa problems amwane pane dzimwe nyaya dzinozobuda hadzo mumapepa naumudze Peter azodai Peter dzata tisingambonzwa kuna mudhara wacho amiro munombowana mukana here yekumbogara naye pasi mfana ndotaura naye ndomubvunza ndinomubvunza zvichokwadi apo napo dzimwe nyaya but inini mhinduro yake anondipinda nguva zhinji anangoti mudhara akandinyepera mudhara vanhu vari kundinyepera handimaona zvinhu zvokuti inini handingazomubata kuiyo kakuti nditi aiwa bvuma nyaya ini anga achindiudza chokwadi mudhara zvinhu zvinowanika ndinga arikundifuremera zvakadai chokwadi ndienda taya kumutaurirawo kana wandinzvingawo tadza kundiudzawo chokwadi kuti ashuwa mudhara ndaka apa ashuwa apa sori hapana zvandingarambe ndichitomumanikidza kuti andibvumire zvaari kuramba iye kuti handina kuzvitaura hazvisiri izvozvo akandona ndakamira naninga nditi zvinoitika but vanhu kuona munhu akamira naninga obva nokuti saka vari kutodai pasina zvikuitika zvimwe zvinowanikawo zvichikwada handirambo izvo zvekuti pamba chimwe kumupomera pozi zvinonetsa ndezvekuti mwana achiri kukura vanhu vese vakaisa maziso paari zvakangodzika izvongomirira apa nesoti handinhingika wazomhorosa ningi but yeti ndingamhorosa ambomhorosa na 130 kumashure pane kuti amhoroswa naningi pamwe pacho yatoita nyaya zviri trick pamwe pacho chokwadi chiripo semwana achiri kukura ona iyeyo but zvinogadzizika zvimwe zvacho hatiexpecta kuti timutaisa kuti pamwe angokura one day munhu achangopinda muindustry mufield yanga asiri futi mukurarama kwake sokunziswa kwangu Peter inaida bhora saka zvimwe zvokuti izvozvi vanhu vese vanobva vatomuvhiringidza pamwe pacho noramba kwangomugara bhamba zvikuru kwazvo pamwe pacho kuti zvimwe zvacho zvinowanikawo kana nokukura naye kana ane mamistakes ari kuita naye akura ka zvataita negore rakapera negore rino zvakatosiyana naye akutofunga kuti apapenda airasika kana airasika anozvigadzisika ega nokukura kwese kwanenge achingoita mavanzwa kapoka mafia somandlandlere baba Padi naiwo kungotaurawo kamashoko ekuerutsawo semunhu mukuru so aiwa zvakanaka chose izvo zvinozvikudza chose kam
knowledge angari sekuru ndiye akamboita kamanager watonga imoyo yakati mbomunzwa wako achitipawo ka side rakewo nekuziona kwaita ka mashandiro avaita ka Nadewa. Ndonzi knowledge ndiri manager watonga imoyo ndakashanda na Nadewa for 11 years. Saka patashanda na Nadewa pane zvavaindidzidzisa ndiri muzukuru wepano pamba. Saka pane pataiti tikaenda kuHarare tikaenda kupi tikaenda kwaMutare tikaenda kupi after weekend taitouya kunokumba chizoona Muchembere kana iye Dewa akakundikana aitwa nditi knowledge motikari ndanoona Muchembere ndo yani zvanenda uya nazvo ndo pa Muchembere kana takundikana taigona kutotumira kana $50 because iye pa payroll anga kaisa vachira achiti mai vangu vanofana kuwana $50 chero ndashaya every weekend kana ndabva kushow no wana $50 saka vangu vachitovewo pa payroll sindichimanija seizvo zvaitatorisa pazasi vati papero yeband saka hapana paizoita kuti vhiki ridarike vasina kudi kuzoonekwa kana kuti mafunctions ekuno pakashayika Mudhara namukoma pana mukoma vakashayika mukoma waDewa vakashayika tiri kuMbiso yainzi Big Power yekuma-M yekumbiso pane zvakangoitika vanhu vakagwa musiwo saka vanga vari maina saka vanga vane secho kumusana saka vakangofunga kuti plus vane mari because ndo time yemabhira mari yaifamba yakawanda saka vakambva vatongo vapondera izvozvo tiri musho iyo vari kudidza kuinda ndiri kukete because ndai manager but ndaindiri cashier apa ndichimanager vese vanagina ndaishanda navo ndaiti kune chibata cash kune chimanager band Dewa vari busy ndiri busy atinongona kuti Mudhara atodonzegwa muchikona kumabig power mukoma wake ndo pakashaka mukoma wake because Dewa yanga ari John inzi John vanhu vaona naiye tonga imwe vanga vakangozvagwa vari 2 boys vakomana nemusikana 1 then vakazoita wechi4 ndiwo mai vangu manje because vazengeya Mudhara naMuchembere vangu vachiyera vakanonoka kuitawo mwana vasati vaita John manje vakambva vatora mai vangu vari vacheche kuna mai vavo vakati isusu mberi kwedu ngetuda kunetsanesa saka toda kutora mwana wavo tigare naye mai vangu vachikura vakangokurirawo pano kusvika kwazozvagwa John kwazoitawo mberi kukadzvagwa John vanhu vaona ainzi John vanhu vaona achizoshayikawo kuti kushow kwandokuti kuchizouya tonga iyo nasisi vake vamwe vamusovano vanombodzimbikana miviri varipo iko zvino vangosara ivavo right sikitisi vanogara kupi sisi vacho vanogara pavillage 8 apa ndipano padhuze mumwe mwana wacho ndiye uya wana achiti musukuru usadaro chichi because inini kana ndiri kwaDewa kunoku ndiri musukuru but ndiri muyeramwa saka ini Dewa inditi no iwe uri musukuru wangu plus uri munina wangu saka iwe handifani kudi kunge uri kure neni nguva dzese dzatinofamba ngatifambe pamwe chete saka taingofamba pamwe chete knowledge pane here paungatiudze wewe kuti Dewa wakamboona vakatsamwa Dewa vaisa tsamwa ini chinhu chandaiziva kuti Dewa anogona kutsamwa ndokunge tiri secret yebusiness redu kuti tiri kana kuti kurehesawo atichirehesawo nevakomana ipapo ndaiziva kuti Dewa anogona kudi kutsamwa but kana kuri kuti kuvanhu vake mafanzi ake nekwese kwatichifamba chero takatsamwirana but atove pastage techiti anenge achitoseka neni aito ndinongedzera maybe ndiri kucrowd iye achitoziva kuti tichazonotaurirana nyaya yedu ita pane imwewo koti ngazimboti here pane pamwe pauchiri kuyeuka iwe pauti apa akamboisa zvinofadza kana kuti zvifanifani kana zvinotsetsa ende taiti kazhinji taiti kana tikafarana Dewa tiri tu tanga tachema tohagana tozosekerana totanga kufara totanga kuronga zvinoenda mberi chiri kurememba pafuti pakapiwa BT50 kuGrama yanga ingori bonus yemusic yavo yairidzwa kuGrama saka akambva angonzi Dewa naZakaria mune maBT50 yenyu ari kuno kuGrama ndomva kuti muzukuru ndikamboenda ndega because ifoni yangopinda handitesi nobva taenda tese kuHarare takanosvika tikanopiwa that BT50 tichipiwa makey achitambidzwa makey achinotambidzawo tingomabata tese takabva tamaisa patebhuru tikabva taagara tikabva tatombochema sevanhu taita kuti imozaridza vanhu vakangokura vese ende nemadhara edu kwaenda kuiko taitofunga kuti chitiko chakadai dei Mudhara pamwe anga aripo kana tine umwe munhu watinei naye aside sevanhu tiri vanhu vaingogara chifara always Dewa iti chero ari mukwekwe
pane painzi pa Wimpy paine BP kakazoita BP garage painzi pa Wimpy paibikwa chikafu chine ma road runner nechi aingofarirawo zvechivanhu nembudzi nechi aiti kana kaenda papo chero kuri breakfast makuseni ndondifonera knowledge uripi ndoti ndirikumba kuni kunzi watya here ndoti ndatobva kumwa tii zvikunzi aiwa uya kuno ndosvika pepe kunzi breakfast ndoti kuli madingoita lunch kunzi aiwa imborowa breakfast uzorowa lunch saka munhu andakangorarama naye ndiri very close naye zvokuti chero vana vese vakazosiyiwa chero pakazoshayikawo Barbara Muchengeti ndiye mumwe munhu andaifamba naye chero pakashayika mudhara panapa ichokwadi dewa makombozera vaita music munhu uya aifarira vanhu vakaita sana Kofi naDefao saka munhu iyoyo nana Leonard Dembo saka munhu iyoyo kuti pakukomboza kwaita music akati ina ndigone kuramba ndakangositika pakuramba nchiridza sungura iya yemuseve ndogona kuti kana nchigadzira music wangu iri sungura yakadaro asi ndoita serumba saka munhu akangotanga kuti sungura yake yakangotisiyanei nevamwe zvishoma asi makombozero aiita chaizvo zvizhinji zvandoziva zvaiita pakugadzira masongs ndiwo munhu aiva asinganyori masongs pasi munhu aiti akangofunga song even tichifamba sezve ainga asingakanganwi song aitoti achifunga song ini ndichifamba naye ndaitoona kuti izvinezvi ndaradibhisa togadzira song ende chitosvika kushow aitoimba song iyoyo waione iwe munhu wewe kuti waitongona atonyarara zvimwe zvezvi hatichaitaunye chero nini tine nyaya tatichitaura ndotoona kuti hatichapindurana saka ndikamutarisa ndotoona kuti malips ake munhu akutoita something ndomandaniniwo ndomandanyarara ndorega kutaura naye apo maybe anga chitodrive uzoti gare odudza manje song iyayo kuti knowledge kana ndikazokanganwa undifungidze manzwi isong iyi asi kazhinji asingazokangana ndetozonzwa tatosvika kana kushow maybe pamwe tichitobva kukwekwe tichiuya kana kushow yekuharare akutopinza mamwe mawedzi isong iyayo yanga achidi achigadzira pamwe mainstrumental because zvaiita iye ndezvekuti munhu aigara ane mainstrumental asina mawedzi saka chinhu chaitanga kukomboza mainstrumental uzouya akugadzira mawedzi manje saka aigona kungoti pane rimwe instrumental unenge vakomana vaifana kudza mainstrumental aya anenge akagadzira tiri kumarehearsals aigadzira mainstrumental vakomana vachingodza mainstrumental aya iye asati auya pastage saka aigona kungoti achingouya pastage achingosvika vachiridza instrumental yari utosvika utoimba song nyowani maybe anenge atogadzirira murod and song iyoyo anenge atonditi knowledge iwe undimasitirewo song usati tisaikangana asi munhu anga aisakanganwawo ende ini ndiri munhu wekuti chero mamwe mawedzi akakanganwawo mamwe mawedzi mashoma pane zvaangataura ndaisazikanganwa aizoti apane mamwe mawedzi andakanganwa pasong iyayo ndakagadzira ndiudzewo mwana kuti song iyayo ipi yacho apa song iyayo takagadzira musi wakati wakati ndoti aiwa masongs amurikusiya apa ndakati ndomufungidza hachatokanganwe zvachisa kusvika atonorekodha kureva kuti hapana bhuku rakasiya ranyorwa rawakamboonewe rakanyorwa hapana bhuku rakanyorwa because zvinhu zvakazotoenda zvichienda pakuti waigona kutoti chero uri mumotikari nefoni yanga yari easy kuti unogona kuti uchitokomboza mubva watorekodha zvaunenge wakomboza saka technology yakambaenda ichitoita kuti zvinhu zvireruke because yangoti umbva angoisa foni yake parecording umbva arekodha mawedzi ake isong yayo uzoenda achingoikwenenzvera achiigadzira ende kana akutongoisiva yatoimukombiyuta mumusoro hapana painyora tinoziziva isisu vaimbi vane dzimwe nziyo vanoimba nekuda kwezviitiko pane here imwe yaungati ndinorangarira paitika zvakati dewa wakabva wakombodza kambo kakati ichokwadi mune kamwembo kamwe chete kandichiri kurangarira pakatorwa mbuya vangu Barbara nevabereki vake Muchengeti kuenda kuUK vakatorwa vakaenda kudaritsikidza mazuva vanga vakawirirana kuti vanozodzoka kunoku saka pakatozoita makufonerana kwokuti taita kutofungidzira kuti maybe mbuya vatobatwa kwezvo kuti havachatodzoki kuno kuZimbabwe saka pavakazongoti ndakudzoka pane song yaikaizoimba inoti chiwe wakabata mwenje sei maifungidzira imi kuti mbuya vabatwa kubatwa kureva kuti haana kubvisa mari pfuma here kana kureva kuti pane pfuma yanga yakabviswa zvakakwana asi kuti zvinoita ipapo yedhe wanga akatomboendawo kuUK akanosiya vamwe vakomana vaishanda navo
saka munhu aiziva kararamiro kanoita vanhu vanenge vari vaenda kuuk kuti vanotora pfungwa dzekuti kuzimbabwe hakuna ichi saka maybe kunonakidza kudarika kuzimbabwe saka handichadi kudzokera saka takangofunga kuti maybe munhu atove nepfungwa yekutogarirako ikoko zvachese saka munhu wekuti taita kutongofonera every night kuti muri kuuya here saka paakazoti ndakuuya I think chai chiri chitatu zuva ravakatipromisa kuti handiri kutouya next week Friday yacho tichisvika kushow ndakanzwa Dewa vakutoimba song zvinoita murudo ichiuya wakabata mwenje ichichi iri paalbum ronzi zvinoita murudo ndakamba ndatoona kuti song iyi yakagadzirirwa muchembere pavakadzoka ivo mbuya vakamba vatonzi song iyi ndakagadzira iwewo ndikamba ndatoziva kuti zvichikwadi ndo song yakagadzirirwa best song yaDewa ndeipi song yakasungwa chinonzi takataka ini ndandaveko kutakataka ini ndiri munhu akashanda nana Mavara the late Mavara akashaka nana ndingangoti group rese ndakashanda naro ndingasana kuti vakashayika zviri nani kutozanangura vapenyu nekuti vapenyu ndo vasara vashoma pagroup randakashanda naro takataka ichitanga vasara ndini Knowledge na Roni Mudindo na Musawope Nkoma tizo vanhu vekutakataka yekutanga song yakasungwa chinonzi takataka ini ndandaveko kutakataka ini ndiri munhu akashanda nana Mavara the late Mavara akashayika nana ndingangoti group rese ndakashanda naro ndingasana kuti vakashayika zviri nani kutozanangura vapenyu nekuti vapenyu ndo vasara vashoma pagroup randakashanda naro takataka ichitanga vasara ndini Knowledge na Roni Mudindo na Musawope Nkoma tizo vanhu vekutakataka yekutanga vasara vapenyu then kozoti vanapo kuzinyarisa vakasara kuna yokichi vaiva kuzouyawo kumasure kwetakataka yekutanga saka inini ndine song yakararama for a long time asi yakanonoka kuzoburitswa iyi song yenzi Samanyemba song iyoyo taiti tichitanga show yaiti haichingu yangu yekungotangisa show asi inini pandakatanga kumanager awo ndichifamba nawo ndikaona kuti song iyi iri kunyanya kufarirwa ndikati asekuru madii kumborekodha song iyi kanzi iyi song iyi nemusic wedu iyi zvakada kuti siyani yazvifambirani hazviti kuti ndirekode ndikati aiwa sekuru hatibhekeranei rekodha yesong iyi ikaramba kunakidza vanhu song iyoyi paredio inini ndimozondiblame sevanhu vaiwirirana akabva irekodha gore rero ndo song pakasimuka kutakataka kuti inde pamalevels kunzi taita kutofonerwawo inini samanager kunzi mune shona tuku mune shona macheso mune sho ndo pakasimuka kutakataka kuti sitaigona kungofambawo nemagroups madiko sana Sulumani vainge vachisumukira Dewa variwo vakuru but pakabuda Samanyembawo ndo pakatanga kuti tozotiziva kuti international even kunana UK kwakutonzi uyaiwo kuno kumudi muridze nekuda kwaSamanyemba saka song tongoirespecta mutakataka because ndio song yaiti hapana show payairira iyo rigorika kuri wataura zvokuti umwe founder member weutakataka ndi Roni Mudindo toziva vaiwirira njaya zvona Dewa vakazosiyana sei chikonzero Roni Mudindo chakaitika choti sai manager tese Roni ndiye aivitevedzera kumashure kwangu inini ndichivatungamirira tiri manager tese patime yacho ndo patime yavakaenda kuUK paya vamwe vakanosara kuUK Roni vane zvavakanga vakavimbisana na Dewa kuti iwe chama tikadzokera kumusha kuda kuno kuitirawo chakati
but nemamiriro ezvi angakavimbiswa chi rona pane mota yanga akavimbiswa kuzotengerwa asi one mamiriro ezvinhu mota iyo haina kuzotengwa iri iyoyo asi akazotengerwa yanga infact iye akazoti pane yaida kutengerwa akati handisula iyoyo ndipe iri mari pane mota imwe yandaona ndopakanotenga mapijot aya I think kana mchiziva mapijot aimboita malift kuti araya ndo type yemota yakabva atenga iye first car yake kufamba nayo 504 ndo pijot yakatenga ndobva afamba nayo mota iyoyo asi aiva kungogunun'una iti mari tatakavimbisana nemota ndandakapromisa kuti tikadzokera tese kumusha ndonokuitira vamwe vachisara uko ndototi ade ndakasarawo maybe ndingade ndichitoshanda zviri nani than zvandiri kuita akabva angori ndachidzokera sure kusvika asvika pakusiya akazosiyira papi chaipo chiri kurangarira kuti akasiya zvaita soso vandichiri kurangarira musi waakasiya tanga tiri pamba pangu ini pandagara pa13 pa28-26 kumbizo pachitoitwa zvekuenda tichida kutoenda kushow saka iye akangoitawo angane vamwe vakomana vanga vachangouyawo ndombanonoka kusvika ipapo because tichisumuka tombotanga tasangana saka iye angari management neni tiri management akambanonoka kusvika pamba pangu because ndopataizosimukira mota dzese dzimwe dzinoenda kuHarare kana tikuti tiri kuenda kuHarare tese tosimuka tichienda kuHarare so taibva akanonoka kusvika ndobva kwanza ati nonoka kusvika sei saka iye munhu akangobva angotosvika akatotaura nehasha chichi akambataura zvakawanda kwanza ndiwo shamwari iwe hausiwo murudzi wekambani tiri kuenda kushow kana tadzoka kushow ini ndichaonawo plan ndo pakazotangawo kusvaka vana Spencer Kumblani makatozoenda naye here musi wekushow musiwo takatoenda naye but vanga vatopromisana kuti tadzoka kushow ndiyo yanga iri weekend yake yekupedzisira yanga iri yekupi show show iyoyo ndichiri kurangarira tine show tanga tine show vachi but tiri kuHarare kukuwadzana kwakune right asi zvakazowirirana here kumberi uko chinhu chavakazongoramba vachiita vachifambidzana sevanhu vakashanda vese kumakore pamarecordings aipota achimbonzi Roni pane zvimwe zvinoratidza na Spencer vanisiri kuda shauya undiridzirewo mabhesi aya vaimutora Roni uya woridza womubhadhira marecordings but iye Roni ndopanga anga atogara toti handa kuda kuita zvangu kureva kuti Peter paakazotanga pa Roni anga atosiya kare Roni anga atosiya nechekare ndokunga anga atoone mamwe maalbums ake anga atobudisa nokwana maviri right vuma wanda iyoyi iwe wasira seko kosi rule apakadomapo suggest gwatidzo amuota fozi muzviri kufambe anzi takaita kundamira ipapo apa National FM tatenda ndi knowledge knowledge chosa mamunzo aka manager wake rekati mbonzo umwe akamboshanda naye Bvuma ndaka Spencer Kumblani zvakasangana sei na Diva ndakasangana nkomatonga imwe mugore ra 2002 gore rakuda kunopera munhau dzebasa redu idzodzo vakanditopera mukomana ainzi Mavara kana kuti muneni Mavhurambudzi akashayika zvakare ndiye munhu akauya akanditsvaga kumba achinondisanganisa mukomatonga imweyo vanga vaine show kuGlenview 1 kunonzi kwamachokoto kuya ndo musi wandasangana nawo titanga kuti ari nhau dzebasa iye akambenga kuona sei yanga kuziva isei kuti mimi murimo mubasa iroro mazuva iwayo ndaisenza mukoma Somaliland Ndebele ndokwataipota tichishare stage tichiita mashows tese ndopatakasangana right maenda kuGlenview ikoko chichakaitika vakanonditi ndakutumira mukomana uyo kuti titaure panapa ndiri kuda kuti uye kubasa because time iyoyo pane vakomana vangu variko muchikwata vanga kuzvitiwo vakura vanga vada kunomira vega saka vaindida kuti ndigone kunge ndiripo kuitira panozobva vamwe vachienda tongosara takabatawo nzvimbo
Saka musi uyo makabva matomboenda pastage here kana kuti zvazvongotaura chete? Musi uyo vanhu zvongotaura chete, handina kukuridza. Pamakazotangoriza ndipapa? Svondo raitevera racho ndandatove kubasa ndopandakatanga kufamba nawo kumashows tichiridza. Ndakatanga kuzoridza show yangu yekutanga kumbizo 7 kune bhari kumbizo 7 kwekwe ndokwandakatangira kuridza ikoko. Utakataka Express panguva yacho yakasvika uchijoina iyo yange yakamira sei line-up yacho? Line-up yacho kumagitari kwanga kuina Roni Mdindo airidza bass, kwakuna Lois Machap airidza rhythm, kwanga kuina Paul airidza madrums, kwanga kuina Ishmael airidza sub rhythm, nemadancers vakaita savana Ushu akashaika, Patrick Deshe akashaika futi, kwanga kuina Sam wataitete Zvara akashaika futi, na muneni Mavurambudzi wakawanda imizano kuti Mavara akashaika futi. Ndo wakomana ndakasvika variko ivavo. Right. Iwe wakasvika uchibata bass Korona anga akuzoita ipapo? Inini handasvika ndichibata bass. Ndakasvika ndichibata rhythm ndogitara randairidza patime iyoyo Rona achiripo. Then takazoita album rangu rekutanga ndichisenza nawo. Takashare tese na Roni ndichiridza bass mamwe masongs. Mamwe ndikadzawo rhythm zvakare. Album rinonzi Chingwa. Pana Chingwa pane song inonzi London ndakaridza rhythm. Rona akaridza bass. Pana Chingwa inonzi zvinoita murudo. Vazhinji vanoiti chiuya wakabata mwenje. Ndakaridza bass ndakaridza futi rhythm pa same song zvakare. Ndo masongs andakaridza. Iyo album ranga rine 5 songs. Aiwa, zvinofadza chose. Airidza lead guitar ndiani? Dewa ndo airidza lead guitar pa masongs ese. Zvatikati sitsu zvanga asingazvifarire ndezvipitewa. Mukopatonga yemoyo anga ari munhu aifarira zvesmart. Kana tiri kubasa kazhinji kacho ainyanyokonana nevakomana vanotamba vaivai, bhozi ndo vataiti vanowanzopfeka uniform. Saka waiti ukangova neuniform yako isina kuainwa isina kuchena, ipapo kazhinji kacho maisimudzana aitokonana chaizvo. Saka nyaya yekugara makashambidzika iyi yanga iri nyaya yatogara ichitogarirwa pasi here kuti wamana zvinhu zvedu toda kuti zvirongeke zvakadai? Chaizvo. Vakomana vaivai taitoti every weekend taitoburitsa mari yekuti vaende kunogadzirwa musoro kumahair salon, kunogerwa, vanoda zvogerwa vanogerwa. Taitogara takatomaintaina kuti smart iyo irambe iripo. Show imwe yaungati wewe iyi show iyi yakambotisipaka takanakirwa pakati pemashows mazhinji tozoti maita mashows akawanda kwauya mukati inogara iri mundangariro ndeipi? Pane show takambonoita kuMozambique. Takanoita show yekutete kuya uko. Patasvika kuzikanza noku munhu akambozadza show ineyi, akambozadza nzvimbo ineyi zvine mukurumbira kusvika nhasi ndi John Chibadura. So takasvika paipe tikataurirana nemapurisa nenhau dzemari yavaida tikatenderana. Then show yakazozara singaiti zvekuti vanhu vakatozviti madarika John Chibadura ndimatowa nembiri muno muMozambique kufura yakatona John Chibadura chaiye. Saka chakazoshamisa ndechekuti mapurisa vakatanga kuchinja mari yavanga mari yatanga tawirirana nawo. Then mapromoters atandinawo ipapo vakaramba kuburisa mari. Mapurisa ekuMozambique vanorova. Vakomana vakarohwa. Vakomana vanga vari kugedhi. Wani wavo ndiyanga akabatiswa hembe dzese maoko zvakanzi hakuna zvakadaro amudzokeri kuZimbabwe totokuvharire kuno kusvika matipa mari. Zvakangotiti zvafani. Saka ivivi mari yakavashazve baba akakutirai. Mari iyoyo zvanga zvakurwadza kuti vanhu vatanga vanga vapinda mushowo vanga wawandisa zvekuti vamwe vanhu vakatotadza kutopinda kutonzi nzvimbo yazara. Saka vazotarisa mari yavanga vatiti ndo mari yavari kuda. Bhozi patime iyoyo mari iyo vaitoitora semari yakawanda zvekuti vanga vachaja. But takangovapa mari yavo. Then vakazotarisa zvanhu zvabuda kugedhi. Vakati akana zviti. Wedzerai mari.
saka vakomana vangu vari pagedhi vanga vatotiza nebhegi remari kudhara vatoenda naro mimi vasara vari pagedhi mimi ndichatiudza kune mari pakarohwa munhu vakarohwa vakomana pagedhi isingaiti aya zvinoitika mukufamba vakomana mapurisa ekumozambiki wekuda mari kuti ndayakomana ati mamawirirana magariro manyorerana pasi akatawirirana tikanyorerana pasi but hazvina kuzoshanda izvozvo ndo zvinoita kunonzi kushora mbodza neni uzvimbira vanga vakudherera ipapo right show yamukati mima show ikai iyi ndo the west yakati haina kana tombofamba zvakanaka ndeipi pane show yatakaridza muno muharara not sure kuti ndikupi ndakanganwa iko zvinezvi asi show iyoyo yakaramba tofambira zvakanaka bositi vangu vakurwara vangoimba tofunga two masongs vabva vatodzika pastage vakati handichatombokwanisa kana kumira saka ndo imwe yemashows handinoti inini haana kunyatsotiitira zvakanaka saka muzvichira kuti show iyo makabva matoikanzura kahere kana makapfuurira mberi show iyoyo isusu takatoikanzura asi tantine ndofunga tairidza narodrick chemdare temple brothers vange ndovakazopedzisa show iyoyo mafanzi vakaudzwa here vakaziviswa here kuti ndo mamiriro akaita zvinhu kana kuti rodrick angoita take over pataimi iyoyo munhu wese anga kunyatsozviona kuti munhu ukauka munhu anoda basa rake ari kuzvishingisa asiko zvinhu zvaachaita sei haachakwanisi havana kutombonetsa vakangotambirwa zvanhu zviripo vakakwanisa kudzokerawo kumba vakangobuda vakati anoregai tidzokere vamwe vakangomirawo vachiona vakomana vachiridza vakangoshingirira vakamira ndiye kaSpencer Khumulani baba Ashwini anogara mustoni rijumu akaberekerwa hake kumapurazi kumazowe uko kwaitamba zvigure uko Spencer right umwe akazobobatana naye kandishiga akabva nekuna naPeter Tangwena ikoko pana Star Music Peter Tangwena kuzobatana na Dewaka vamboshanda pamwe chete na John Kasamba right ikatidzo kuti iye kashiga kaya anoti iye best show ende ipi na Dewa pane show yamanje iyo yanga yakutaza kunakisa inogara ichirakiza tanga takujampa pamaspika manje muSheraton iye mashow ya muSheraton kapesera yakona paipa everybody get ready because we are now overtaking 4-way sele ba mama sele ipapo nje pakanga tsakuipa manje zvimwe zvinhu zvaungati iwewe zvinhu zvawakwanisa kuintroducer ku music yeZimbabwe zvanga zvisipo panguva yatonga yemoyo ndezvipi ndakaintroduce dance yakawanda iye yanani yaitamba na vanhu unikwenyewa mai hapa ona shamwari yangu wakutamba nebasa itabasa shebasa kana warowa nechamba nde utange manje kutukana usatukane nebamwe nani yoyo takwenda I get ready we are now overtaking 4-way sele pa mama sele ma takwenda tuchi sungura yakwenda china kizana ni animation ko show yaungati wewe hazvina kufamba musha mwina tonga imwe ndeipi takaenda one day ku after Shishavani panonzi pachi after Shishavani after Bulawayo uri kuenda road ya Shishavani ndakangana road panonzi pachi pakangano ndipo takasvika ndaranga asina power yakuriza na imwe shoko marondera futi because yangaita after 2 hours mudara wangu power yaita yapera anofana kuenda kuzorora saka ndofana ndisare na vanhu vai tuchi make sure kuti vasapopote saka zvakarwadza unopesera zvakurwadza because unenge usingazive kuimba masong yacho asi wakakiyakiya kusvikira anenge atokupa sign shiga nani muzivanzi hapa one by one muri kuda ere uyai one by one inokwanisa kutora vanhu vari kufara vachijampa bega vachichuvatambisa bega wakuita vanhu involved kumachi kushow like makastoma akuparticipate awo futi so tingati ndeimwe nzira yekuita kuti mamusicians vawanewo kakuzorora pamune muchiti one by one pastage takupawo vanhu chance because kune vamwe vavadi kugara the whole day achitarisa chete but kana mamuita usina iye aita involved you become part of the family saka one by one vasikana vanouya vatamba masele yavo vanenge vanakira stereki
mangwana unomuona futi Right. ndinotamba pastage pa kutakataka kwekwe yanga yakamira sei panguva yawakajoina panguva yandakajoina utakataka yanga kwakunani nani Mavara Ushu Suzuki then ndazouya na Yamatele nini Yamatele then bazi umdara uzowezera mfanansi Ezroom 5 ma dancers kumakitare kwanga kune Spencer Bass Baba Gari Redeem Willow Sub Lead then kwazouya mdara the himself the murizi wenyaya the most dangerous munhu akamisa ndege nemurizo kuti ndiyangari paleti paya Mupawo Mokozi, it means I'm the big boss. Muroji mukuru. Wega unoazia ma system yacho. Wamuzwere mukomana bakomana banochena. Tongai moyo ndewa na utakataka espese. Basikana muriko tingati pa arrangement pa basa rakapa zvanga zvakamira sei pakurongeka mdara wangu uyo afinke pamarongero basa I think mwari ndiye akaniita kuti tisangane naye because angari advance like musician akukongo angane strategy zvekuti isusu taiwezera uchite pa strategy yake bichana mdara apakana taita so but even kana wamupa idea angasingarambe pane pamwe aibvunza manje imi manza patoita sei shigatoita sei ati amdara apakana taita so taita so competition yetu tunobudira pambere tunobuda zviri so asa okay mira anoenda afunga maybe mangwana anousikaza pechezva wakataura ndizvo chaingatuite izvozvo olo azha wakataura azvisiri izvo mozi vanzi ngatutorai zvataura mudara izvozvo panyaya yedressing ye shiga pane here zvaungatiwo zvawakaitawo kuti mukomana uyu achinje patakasvika straight naye iyo mudara akati aiwa shiga iwe tora responsibility yamauniform then ndaenda kutora mukomana so from Congo ndamutora ndauya ndati baba tikuda kuita video music ndiyo but tikuda kuita se band rekuDRC chaiyo but bese abantu ndinabo ni maZimbabwe but vane strategy yekuti kana tabarakisa chitika 1 vanotera then ndaenda mudara tatora munhu uya tugadzira ma uniform yese yakarowa panaye pai mukongolisi ndakasona then azomurowera mudara dewa makanotora tera kuDRC kuya naye muno akaita basa rake mbamuti chidzokera ndiye akaita master ayo akapesera kugara kunoko achadzokera because aigara kunoko but akaenda kuDRC kuzokera zvayo kuita zvanga chita time iyoyo then tamufonera nza ndiri paboda ndakuzokwa then auya after one day ndenda vandirutsa kuna dewa akamupa mari nzichagaji ainzi ano veve maigara kuvi veve wana pa kwati opposite pa City Sports achiripo so then mukomana uya akapiwa chete mari na dewa kuti ende aizi banzi mucheka ipi inofana kupfeka dewa zvezvirefu zvezvaitora mukomana mucheno mandani uyo mukomana eganja mabachi zvimatrausi zvakaita senyoka chichi uyo mukomana ndiyakaita strategy yake yese chiburugwa chinenge chinapukeni cheche changa chiri chioriginal chinoda nani kuma 400 ineni pounds 400 pounds dewa ndiko akatenga to dewa haicomplaina trousi iri kudhura ndati mudara for music you have to upgrade your level itarisa hii level original ndira haifeka pana MC ama chichi anzinonzi ndati inonzi Kasamoto but akaona pakaifeka so Kasamoto kana makongolezi vese vakapesera pakujikanza muZimbabwe no yanogona uyu akaipa tepa akapesera manje na makongolezi kana vanhu vakukongo sitereba akapesera vazivanza kuZimbabwe kune mukomana ne strategy we zvichibva nekuna shiga but mudara nzanga nemari yekuti kana wataura nzi chakati mudara no angasingaomere so kuti mudara chifeka so angasingarambe saka shiga urikura kuti kana uri band leader ukasaomera mari basa rinofamba mudara kana uri band leader ukasaomera mari band arife but time vanhu vanoita ana basa ngaende ndichatora mumwe because of music vanenge vachita inenge iri music iri simple yekuti mumwe munhu
but saipa animation manje ndokwanisa kuimbira izvezva kuti ndoziva nzwi achada kunitevera akwanise kupashika lakini ndakalowa parekodhi yapita inani tarisa igo yakura vakafungizira ende kure namakidari nhasi yakufaza Zimbabwe yakusumuka Africa Americas yavese varakutaura kuti Peter akapenga igwe yeye igwe yoyoyoyo Peter dewa ukona sezha yakadaro wakwanisa kupa mufananisi masara chita copyright pakaipa vanokwanisa kana kuivhisa pati yeisingarizire futi panenge pakaipa pane pamakamboendera kuDRC kunoridza atira kuenda sei usina kumutakura kuti andomboenda kumusha aiwa mataimi yatanga takuronga manje kuenda kuDRC nzima mudhara akapesera kurwara siko ku UK wakaendako takaenda naye katu makaenda katu makaenda kunoridza kupi Leicester Manchester London takaridza steri vanhu vakakutambira sei vanhu vaiuya pamashow vaifara naimwe show takaenda naye nechimbeto futi yanga nevanhu futi vakazara vakapi vanhu vakanga vakutanga kumbanga vamuziva Dewa manje pane mamwe ere magrupu amakasangana nawo ikoko amaita nawo sharing the stage ya kweko tanga tsingashe nanani taita tega pai taita tega kuenda chite tega asi mimi kuenda kwenyu ku UK nekudzoka matrip ya ndezvipi zvawakaona zvakachinja mugroup kuenda nakudzoka yanga yakuenda wana tanga tsingachinje maybe tungati not supposed kuchinja tese anytime but change inotangira pa Bentley but pandakaona zimudhara kutenga manje malebo ndipo pandakaona because ane boots yakatenga nyoka akabhadhara 150 pounds straight kadimbozokera nini kam kuna knowledge kam ambotiudzayo kuti chii chakaitika akuti azotore Shiga chakaitika pakutora kwatakaita Shiga pakaita challenge yekuti kwamacheza kwanga kuna Jonas Kasamba saka mafanzi aiti adiodi kuitawo munhu anochandawo music wako mafanzi makuru akaita sana kwasivaita urosa izvozvo saka ini ndakascout noma ndazosangana na Shiga noma ndamuti uye kukwekwe iwe Shiga wangomuona kupi ndakasangana naye mu avenues kuno muHarare anga ngwe mudiyara sengu aifamba nemwe band rainzi ndakanga master band new stars yenzi yapita tangwena new stars music yapita tangwena saka ndikamuti uye kukwekwe iwewe ndi pane basa toda kukupa Shiga kangozvitora wose kuti pamwe ndingoenda pamwe ndonoriwana pamwe ndorishaya akauya asina kugutsikana akasvika akandiona akandiona ndikamubhukira pekurara Dewa ndikanowadana Dewa vaitsika nokuti Dewa vaiti chinonetsa ukatora munhu anoimba anogona kuzenga akuda kutora band kuita rake ndikati aiwa Dewa uyu munhu anenge asingaimbi anenge achichanda music wenyu mune makomboza imimi momudza zvekuimba uimbe izvozvo ndo kutora kwatakaita Shiga here se muenzaniso kuti antiri kuona kumberi kwazvo kuna ningi ndo chokwadi ndakatozogara naye pasi Shiga wacho asipo ndichiti tinoda tine challenge yekuti kwamacheso kuna Jonas Kasamba mashows ake akatosimuka graph kudarika yedu nekuda kwekuti vanhu vari kutofarira muDRC uya achiita zvanenge achiita noise anenge achiita iyoyo because Dewa iti inoizi ndikati iyoyo noise iyoyo mafanzi vari kutoikumbira ndo mawaniro akazita Shiga basa ichokwadi ende ni zvakatozoshanda zvakabhadhara zvakanyanya nekuti patakangotorawo Shiga mashows edu akambatoti wedzeriwo mafanzi kana uchiti maiwana challenge uri kuyewa here kuti panguva yenyu panguva yacho iyoyo maiita here zvemakwikwi kwa Alec Macheso neAtongai Moyo anga ari makwikwi here chinoitika pamusic anenge asiri makwikwi but unenge uchitarisirawo kuti pandinokwirawo pastage vanhu vanofanira kuitawo ruzha pane zvanenge ichiita panouya umwe muimbi pakasaita ruzha kureva kuti zvakutoita kunge paitowa makwikwi nekuti
chinoitika ndechekuti kunotonzi vanhu vakazofara pakakwira ningi pastage. Saka vanhu vakaita sana Shiga vanhu vanongouya nemumwe muono pamusic because anotogona kuudza kuti dressing iyi yakati inoita wazike ku DRC tingangoti pamusambo wemusic yedu yatinoita muno ndo vanhu vakatanga kuona nezve mastyle mazhinji anoshandiswa nemaartist. Saka taitodawo kuti tiwane munhu akadaro kuti vatiratidze nzira yekuti zvinhu zvinyatsofamba. Pane here imwe pakungati mimo utakataka yakambostage show pamwe chete neorchestra mberi kwazvo endeni zvii zvawakaona ipapo? Ipapo pane makwikwi nekuti ndikada kuti ndezvitaure mafanzi ndofunga panotopedzisira vakurwa mustreet umu nekuti paiitika zvizhinji. Aingotaura chimwe chete paiitika zvizhinji nekuti Dewa munhu uya aifarira mucheno. Saka Dewa mucheno akagara ari munhu wemucheno. Saka pakazouyawo Shiga pakawedzerwa mucheno kuvakomana nekuti Shiga ndakamba ndamupa flow inini nekuti iwe ndiwe wa stage manager wevakomana vekutamba. Saka pakaita kakushanduka kakanyanya ngekuti kana Dewa ari pastage nemberi kwazvo iri pastage Dewa munhu wekuti style yaitambwa nevakomana vekwaDewa yanga rumba museve. Style yaitambwa nevakomana vemberi kwazvo vanga uri museve Borodeo. Saka zvainosiyana maimba kuti rumba inongonakidza. Saka zvaibva zvaita kuti chero taburuka pastage ipapo ndichiri kurememba rimwe gore takanonoka kuridza show pachishaikwa kuti anotanga ndiani. Kwakuri kupi? Ndichirikutondera kwakuri kupi? Kwakuri kukwekwe. Pashaikwa anotanga. Pashaikwa anotanga. Sei paishaikwa mabhenda aripo? Mabhenda aiva aripo, vaimbi varipo vese asi paikandigwana mwachiti wotanga. Dewa akati alright ndakunotanga kumva kwanza aiwa inini ndakudawo kutanga. Saka pakatozotora nguva zvekuti takazopedzera tanga kuti aiwa varume vatirege kuita sevana vadiki. Atoripo ngatoenda pastage. Because isusu managers takamba tawana challenge yakakura ipapo musi iwoyo. Tofunga ndaiende na Gina ndo vaimanager panguva iyo. Takaita dambudziko kuti Dewa aiti ndoda kutanga. Ndobva tati weyo tange. Vamacheso voti ndodawo kutanga. Dewa akati ndakuda kupedzisira vamacheso vochinja kuti ndakuda kupedzisira. Saka pakabva paita iwe waiona ngechi inyaya yekuti pamwe akatanga akuchanouraya chistage ndikaenda inini vanhu. Saka pakaita takaanza kutongoti aiwa varume muri vanhu vakuru ngapachingotanga mumwe vanhu wananotanga ari padhuze ngatanga. Hapana akazoti takatozoti system managers iwe nhingitanga nekuti mega pachenyu makonera kuronga kuti ndiani wotanga. Saka akazotanga ndiani papo? Vakazotanga ndavamachesa. Ndivo vapedzisira. But pakazova here nemutsauko? Hapana mboita mutsauko. Vanhu vakangonakirwa. Vanhu vakangonakirwa zvakadaro because varume ava zvavaita kana chero vari Dewa vatanga Dewa vaiwanawo mukana wekuenda pastage pamacheso pacho voita song yavo yavaiimba vose. Chiuya wakabata mwenje iyoyo ndiyo yavaifarira kazhinji kuimba vari vese. Kana Dewa pastage macheso wave pastage pane charakupa iya kazhinji ndo song yaikwira Dewa pastage pamacheso obata voridzawo. Saka zvinhu zvaingofaridza vanhu kuti vanhu vaingofadza vanhu zvakanyanya panguva iyoyo. Asi tichidzika nenhoroondo panguva yacho inini ndandiri kuchikoro vakomana ava vaviri ava vakambokandirana mavhu pafoni, umwe ari kwake umwe ari kwake. Ndikandisi ndichiri kurangarira inini tiri kuchikoro ipapo pawireless pane penyuno paishanda papanananga na Eric Naitira achitanga fonera uyu wotaura zvekushoropodza uyu akafonera achitaura zvekushoropodza uyu wakambozvinzwawo here kana ndakambonzwawo dhira vachikurukura here nawe akafanana naiyo? Ichokwadi izvozvo ndakazvinza kuti zvakamboitika asi wanga usati wako. Ini ndaive ndiripo asi kuti pazvaiitika ini ndaisipo. Wanga watoveiko kuutakata? Ndaenda tovapo inini hangu kazhinji chinhu chandaikurudzira Dewa ndeche PR yakangonaka nekuti chero
munozwa iri nawo ise nawo yekutanga kana kuti nawo yekunzi unogona kukunda ningi inawo inorwisanisa hapana novuma unzi ini ndokundiwana ningi asi Dewa aitaurawo kuti inini Macheso angandikundewo pane zvimwe pakuridza gitari anogona kundikundawo pakuridza bheso nemasayo mamwe anoita asiwo inini mopa mavidheos nekuchikamu chemucheno ichi handibvumi kukundiwa ipapo saka vanhu vaivai kuti zvinhu zvatingotaurika asi Dewa ndakazoenda ndakunoti aiwa mudhara hazviitiwe seizvozvo kana tichifamba tichitsisa izvizvi hatiiti isusu hatikomenti izvozvo tinosiya mafanzi ndivo vadi vatauri isusu tikwanise kufambidzana ndosaka takazokwanisa kunge mukatarisa kufamba kwenguva Dewa kunorwara paya mashows mazhinji taifamba taenda kuchitungwiza tonoita combination namacheso uyawo kukwekwe toita combination saka taifamba mashows akawanda tichitenderera tiri combination namamacheso vazhinji iko zvinezvi vari kutaura kuti izvo kushayikwa kwakaita Dewa kwanzi Macheso hachisina competition saka alirelaxa zvake iwe unozvionawo sei asi ndikana ndichitarisa inini aiwa Macheso zvaanga achingori izvozvo ndirikuona zvingoramba zvakadaro ipapo kutaura kwemafanzi asi zvinogona kunge zvisiri izvo nekuti chinoitika pakukomboza music haukombozi music nekuda kwekuti ningi aripo pane machallenges akawandawo anogona kukukonesa kuramba uchingoburitsa pano nepapo zvinogona kunge zviri izvo zviri kuitika kuti vasarambe vachiburitsa ende zvinogona kunge chiri chokwadi chekuti munhu because chinoitika pamusic ndechekuti nini ndogona kunge ndine wandiri kufambidzana naye kuti pandatangawo music wangu panogona kuuyawo Peter ndopamuenzaniso nemunhu ari padhuze neni anogona kuimbawo zvinopindura song yandinenge ndaimba saka ininiwo handitombokweri kunombonyora zvimwe ndakutongoimbawo imwe ndakutongokombozawo imwe inopindurawo zvinenge ndichitsorera saka zvinobva zvaita kunge muri kungofamba riri band asi kana pakaita umwe anenge asisipo panenge paita kakubreaka kwebhandi iroro saka kunoyo here kuti pane here nziyo dzaungati varume vaviri ava pane dzavakamboimba vachitanga vari kushandurana pane song iya yekuti ingawa ndinoziva wani kuti ziza rina nyanga asi kuti rakamhara pamusoro penyanga ndinofunga mukatarisa munhoroondo imamwe dzimwe nziyo dzavamacheso pane imwe nziyo yavanga vaimba yaipindurwa nesong iyoyo yaiti chii ndingangokanganwa mashoko ayo ndingangokanganwa kutondera mamwe mashoko asi ini chandoziva nje painzi sizi rakamhara pamusoro penyanga pane imwe song iripo yaipindurwa nayo pakashaya baba waDewa pepe Dewa anga ari parwendo rwekuenda kuUK mudhara achisara achishayika kuno vanhu vazhinji vamwe zvakavabata zvakashoropodza kunzi seiko akazopfuurira mberi nerwendo baba vashaya kuno ukoko vanenge vabhadhara kavo mapromoters mari dzavo apa munhu anga atove muchadenga kuenda zvirisei maishumba apa mondoravo iwe molini charuma pachitungwiza inzwa
pakabatwa basa apa paistile pana mukoma wangu moyo Dewa zviseisei mukoma wangu makwira miti zviri kufamba mberi paGVR ande Dewa Kurisa kuti shiriswe Somandla Ndebele na Tongai Moyo vakamboitwa interview ka na Lazarus Temba yengari mushamarari ka kuno ku ZBC ka ichiri kunzi radio tour gatimbotswa pana paka kutaurana kwa vakamboita. Somandla Ndebele uriwe Denda Brothers uyo Tongai Moyo uriwe Utakataka Express zvafamba sei rwendo runo kuti mushande pamwe chete Somandla? Ndingangoti takagara ndine chido dai zvaita tabatana vanhu ndochido chandakagara ndinacho bva pekutanga zvakare ndakazowirana nasawira wangu Tongai tikataronga sokuira ndakagara chingoita mazuva ese kuti dai tangokwanisa kuti tangotsikisawo damba refu redu tese zvakare tagara tiri vanhu kuti tiri kutoita ndingangoita toti mashows nzvimbo dzakasiyana unokaona uri kutoona takadaro ndine chivimbo dai tikaramba takabata takadaro gore negore ndine chivimbo chekuda kuti tizoramba tichingobudisa damba refu rimwe nerimwe takabatana takadaro. Zvino Tongai ungati here mune remangwana sekuona kwako zvinogona kuitika kuti mupedzisire maumba chikwata chimwe chete muparadza zvikwata zvenyu zvese zviri zviviri muumba chikwata chimwe chamunoti Somandla naTongai ndo vanotungamira chikwata ichi? Chinango chedu hachisi chokuti tiputse groups edu aripo ndechekuti tisimbaradze ukama pakati pevaimbi Somandla nesawira wangu but tikuda kutora muenzaniso iwoyo kuti vaimbo vakawanda vanga vakuru kwatiri vave nekudyidzana nokuti ndio munobuda kuti musambo wedu udi usimukire. Wapanzwa kapo Somandla nyaya yekusimudzira musambo zvinhu zvisingawanzoitika muZimbabwe izvo zvekuti vaimbi vabatane kunyanya vane mukurumbira vari vaviri. Ichokwadi. Saka iwewe sekuona kwako zvamatanga nenzira iyoyi muchagumira kupi? Ini ndingangoti kana Mwari atikomborera ini kana tiri wapi ndichangoramba tichingoridza takangodai gore negore tidaramba tichingosumudzira mutinhu wedu kuti vanhu vaguma kutoziva kuti kuna Tongai Moyo kuna Somandla Ndebele zvirambewo zvakadaro tichingosumudzira zvokuti ndinoziva kuti nezvimwewo zvikwata zvichauyawo wakangoona kuti zvinhu zviri kufambawo zvakanaka vakawanda vachida kuitawo zvatiri kuita isusu pari zvino. Tongai mutsauko uripo ndeupi waungatsanangura pane zvawakamboita uri wega saTongai Moyo neUtakataka Express nezvawaita zvinezvi wabatsana naSomandla? Mutsauko mukuru uripo ndewe pamashoko edu atiri kuedza kupa kuvateereri. Udzamu hwawo hwanyanya kudarika ndiri ndoga kana kudarika Somandla ari oga. Saka ndingati zvinobetsera nokuti musambo wedu une chaunodzidzisa kune vanotiteerera uye vanotiteverera. Saka zvatiri kuvadzidzisa zvacho gwendo guno tiri kuda kuti zvinyanyove neudzamu hwakadarika tingaite madamba marefu umwarega. Aha, pakanaka hapo. Iye zvinezvi zvamadai imwe nguva tichangotarisa kuti murambe muri mega sekutaura kwamaita kuti mucharamba muchiita zvakawanda asi muchazvipa here mikana yekuti mugone kushandazve nevamwewo vaimbi naISomandla? Ndingangoti mukana ungangowapo unge vaimbi vacho vachida kuti tibatane sekubatana kwatakaita inini pakati pangu naTongai tinoona tichikwanisa kuti tizoitawo zvokuti kana zvikaitawo nechido chandinacho nerimwe negore tidazotizoita kana vaimbi vatatu oro vana padamba refu rimwe chete.
simudzira mdzirimiro wako Tongai uye pfurira mberi, asi tisatapedza ndokwasa pedyo vako tinzwi. Aiwa, ndinokwasa zvikuru sei amai vangu nababa vangu nevese vanoteera musambo weutakataka. Asa usati ane muri akwe kusomandla kwasa pedyo. Zvakare ndinokwaisawo amai vangu nababa vangu nevese vanotsigirawo musambo weDenda Brothers. Mchiri mabhachura chokwadi. Pfurira mberi nemudzirimiro wako mana. Tatenda. Vese vari kunyepa vari vaviri apa, vese vanga vane madzimai vanga vane vana idawa. Handizwi kuti sei vakanyepa ipapo vaimba vade kutaura chokwadi vakomana. Right, tikatasa papa Tongai Moyo akamboita zvakare ka interview yavakaita mugore 2009 naJames Maridadi kuPower yanga iri Radio 3 panguva dzacho dzanditika. Right, regai timbonzwa panapa kuti zvakafamba sei. Tanga tagara tiri vanhu vangachiwirirana zvokuti dzimweni dzenguri sevanhu vamunoziva nemagroups avo tichimbosangana atinoti malive shows aya tiri pamwe chete. Saka mukuita malive shows ndo matakatarisa kuona kuti kanji sei kana ndingati ndiri pastage inini kana kuti bendi rasoma ri pastage. Umwe wedu aita kakwira taimboita zvazvokuti pane mamasongs asoma andaifarira iye ane ango aifarira aiuya ondijoina. Saka zvaibva zvanakidza vanhu sterekizvi kunzwa kambo kakaita sahurungudo kana kuti vana chechete kachiimbowedzegwa zvimwe zviri nani nasoma. Saka takaona kuti combination iyo vanhu vanenge vari kuifarira ndopatakazofunga kuti kwete ngatiita kuti masongs edu mamwe ari kufarirwa aya tiite kuti tiite pamwe chete. Rutsigiro tatiwa nerutsigiro rwakatisumukire padamba refu ratatiite izvo nokuti vanhu vagara vachititsigira varatidza kuti tsigira zvakare zvinotabatana. Vagara vachitsigira musambo weutakataka ndo varatidza zvakare vagara vachitsigira musambo weDenda Brothers ndo vabatana futi pamwe chete vakatitsigira vakatipa rutsigiro rwokuti dai zvikangoramba zvakadaro ndoona zvinonyatsotifambira zvakanaka zvakare nekuno kunyepeno tinyatsoitirwawo zvakanaka tiuridzirwawo manzi edu zvakanakawo zvokuti zvikutisumudzirawo kuti vanhu vabva vanyatsonzwisisa kuti manzi dzacho dzakamira sei padamba refu. Asi chinowanzo kuita kuti vaimbi vane mukurumbira sezvo makaita imbi varegere kuita zvinhu zvakadai chi. Tinoona kunze kwenyika uku vakawanda varombwa pamwe chete vachiita nziyo pamwe chete vane mukurumbira, asi munomu kazviwanzoitika zvokuti zvamaita izvi ndimamwe tingati vekutanga vaita zvinhu zvakadai. Chinowanzoonetsa chii panyaya yakadai? Ndingati zvakati wandei zvinotinetsei. Chimwe chikoro futi kachinopinda ipapa kuti vamwewo vanenge vakangoita zvokupinda mumusic ndingati by chance. Saka nofunga kuti maybe ndikabatana nomumwe munhu pamwe mbiri yangu yatorwa ani mazvona manje vamwewo zvinongoendawo nokuti ivo pachavo vagara vawirirana. But inini semunhu ndingati anofarira zvikuru sei nziyo dzakaita serumba ndine macollections akawanda. Ndakaona vana Kofi naNadifawo vanhu vatotofungidzira kuti magiants kunyika ikoko but vachibatana. Saka takangotoredzerawo ipapo kuti kana vamwe vane mbiri kudarika isu vachizviita isu tingatadzeni. Saka zvakangozongoitirawo nyore kuti nditange nemunhu wandagara ndichiwirirana naye. Tumwe munhu haazotoreri ipapo nevision iyoyo anobva aitaura kuti no it's a good idea saka todii ani mazvana takutotanga ipapo. But umwe anokwanisa kuti mbomira ndimbonovhunza umwe anenge achinyonyepera ndina manager iye asina. Tikada kutarisa sisuka apa mukoma Maridadi apa panenge pakunzvenga nekuti haasiri yewe kutanga ega kuita izvi zvavakaita izvi. Regai ndimbokunzwisai panapa mukoma Maridadi kana makateerera. Ichana redu takadzidzira kuimbira vanhu
Mtukudzi kaweka Oliver Mtukudzi achifamba pamwe chete kana James Chimombe kuratidza kuti aiwa hazvina kutanga nhasi zvakatanga kare pamwe pacho ndipanapa Ina vachaeli vamalori How with a bus driver Ukijimelani Hamba kancane kancane Sizofika mpela Uchairi wese Ravejana Rako Kushubata Juo mutambo Wato Naiba driver Chete daiwe haidu mumiba Naiba driver Chete daiwe haidu mumiba Iwe bus driver Reka kutamba nemweyo vanhu Imi mose vachairi Musatamba nemweyo vanhu Why do you drive that way? Kana parisi hapa manje hapa ndipo hapa danga richairo ranga rakawanda papa You're playing Ana wosia chipanga with our lives. You know it ain't right. Ana Michael Lanas Ana Busimwe You're driving down the highway Ana Mangelepa slow with the lives of other people in your hands Slow Fortune Mparuta Imi Asokra zatai waka Zema collabo zvakatanga kare pamwe pacho ndipanapa Baba we mwana we rongai more Baba we mwana we barai Barai Baba we mwana we barai Barai Baba we mwana we barai Gore mwana mundorera reiko Hapa panafanya na Dube Gore mwana na Solomon Skuza Simon Nelson Chimbetu Banga varitia mwana rongai murika Keta mchawaya Banga variti zvakare papa rongai muri Saka zvema collabo izvo zvina kutanga nasa nditika right ngatipfurire mberi Okay ndo warubudza manager wangu ndokuyanidza kutora iyo nayo kuti ndoni yainonzoitika nekuti munhu akada kunzvenga anotanga kuti gende ndambonovhunza kuna nhingi iya ichazozvake kuti haasi kuda kuti zviitike zvakare nepfungwa imwe yekuti paupenyu mamira takaitaisiwa imbi yomuno muzimbabwe imwe pfungwa yekuti ndinozviziva kuti tese hatingafe takaenzana takasiyana mbiri dzedu dzakasiyana hapana ndingatova imbo wati kuti ndowari pamusoro pano zvino vese havana kuenzana pambiri dzavavo dzavanadzo vese saka umwe tomboti mada kuronga nyaya dzakadai umwe anotofunga kuti hazvandiri nhingi pamwe nhingi uyo akuzotora mukana neni nokuti ndine mbiri yakakurisa kunda yanhingi saka imwe pfungwa yekuti inototi netsei kakuda kushorana kaikai kuti handingaite zvakadai nanhingi ndokamukati kutikwadza isuma nzedu muno muzimbabwe akangofangana nemacombined shows malive shows kuti kana kuti muite 3-4 bands chache zvinhu zvakaoma muno muzimbabwe kuti muzviti oro 2 maband chai kuti muti mungaite mashows kana kuti 5 shows muchiridza mese mui matoburana ipo pai kuti munozonza show ichi 2 ye zvakazodai ye vana nhingi vakazotidai pashow vakazodai but ndikatarisa kwatabva isusu tatoine makore pamwe dai kamatatu chaimana tichanda tese hatisatamboita kana problem saka zvinokosha kuti pfungwa dzenyu mukawiriranawo nechikoro ndachiona chapinda pakasimba ipo batsira zvokuti zvakanaka asi muchienda kurecord company zvino muchinoti vakomana ndonyaya tafunga tauda kuita tiri vairi havana here kuti aiwa imi maakutambisa matalents kuna vanhu 2 vane matalents avo uyu ane talent rake uyu talent rake maakuda kuti muvirise pamwe chete muri kutambisa nguva itai uyu zvake hatina mbona ndingati dambudziko producer wedu zvinhu zvakatofarirawo nokuti mukatarisa kuti idea iyi takamupa gore iro rino iri akatobva atoti no album renyu yekuti muriite next year ichitobva mariita iko zvino because I mean idea yekuti yave nemakore ndingati ndakapedzisira kuzvinzwa pana mukoma Tsvuku namukoma James Mushakaba ndo pandakapedzisira kuzvinzwa so kwavari it was a good idea zvokuti hatinambota problem pa kozori pane imwe zvakare hurukuro yakaita namukoma Innocent Manase vanga vari zvakare vekuPower FM ikoko saka zviri kudizva upenyu zvine zvomumanziri
no zviri kufamba naika okay pamakatanga mane album mangani iri nderechine iro rinonzi nako iri rinonzi nakongo okay rakabuda rini rave nemwedzi naika saka richangoburwa okay saka pane mana makaburitsa ramungati rakanyanya kubudirira kupfuura dzimwe kupfuura mamwe nderipi racho ya rokutanga ranga riri pamberi but iri rinenge riri kuda uri kwikwidze naika okay po pakuzonzi munotedzera mukoma Leonard Dembo munozviona seizvo kozi vanhu vakawanda chaizvo vanototi mukomana uyu aningati kuteedzera isacho asi kuti music style yedu yakangofanana okay saka pamhanzi yamukoma Dembo maifarira here kana kuti ndingati kubva ndichiri mudiki kuza munhu kana achikura zviya ungave kuchikoro unenge uchindoda kuzove chiremba mumwe achindoda kuzotamba bhora sana Peter Ndlovu nezvimwe zvakadaro saka ini noonda iwe ndiri munhu aikoti ndaida kuzoita mutinimira unenge wamukoma Leonard maitoti muda kuzoimba sisa mukoma Leonard ndaida wangu okay zvikazotangira kupi manje kuchikoro zvinotangira chikoro zvakatanga ndatopedza chikoro mama topedza naika okay sindizvo chete zvamunoita zvokuimba kana kuti kwete ndinoshanda naika okay mbamo right Tongai kamba kanonzi ndazvimba mapapu munyati uri panapa ndewe munyati uri apa ndoku mukanyacherechedza nyaya ndiri kuimba naye zvaende kare munoziva vanhu taiti kana tiri kumusha nodana nemusikana wako uri kumusha kana wazoti kure zviya unenge wozoenda kudhorobha kunoshanda saka kana dhorobha rikazonokupinda muropa wakukangamwa mudiwa wako ari kumusha saka mudiwa ari kumusha ari kuchema kuti tsamba chaidzo hauchanyori wapindwa netown saka uyu mudiwa ari kuchema ari kumusha zvakaitika kwauri kwete ndikatarisa semunhu akakwira zvangu musha ndaizviona zvichiitika izvo kuti waiziva kuti musikana nhingi weparaini nokuti aidanana nanhingi but nhingi uyu akaenda kudhorobha aimbopota achiuya haachatouyi saka ndakangotorera nziyo iyi ipapo okay saka pakunyora paunoita dzimbo dzako apa Tongai zvino unenge wazvifunga sei sezvandangotaura izvo kuti ndinenge ndichitarisa zviri kuitika senge iyoyi inenge ichinyatso ratidza mararamiro anoita vasikana kazhinji vanenge vari kumusha nekuzorasiswa kwavanoitwa saka ndotarisa kazhinji zvinoitika mukurarama tichitarisa futi maalbum ako mana aya tingati unonyora dzimbo wakanangana nei kazhinji ndinonyanya kutarisa nyaya dzerudo uye magariro ndingati kutambura kwatoita wesu vatema kana kuti varombo nekunyaradzawo panguva dzekuchema saka unobva kupi kumushando kupi tauda kuziva manje kumusha chaiko chaiko atakabva kubhikita vana baba vangu ndo vakazotamirawo kumaresettlements ari kukwekwe bikire kuzhombe kunonzi kusosombe kuchikoro wakapindira kupi
ndakapindura ndanga ndikaberekwa kukwekwe dzidza mukwekwe ndikashanda mukwekwe ndikatanga zvemanzi ndingori mukwekwe naiko zvino ndingori mukwekwe. Okay. Saka kubvira pawatanga kushanda chakazoita kuti ude zvekuimba izvi chaizvo chii? Music tune ndakangoti ndakangokura nchifarira. Munoziva kana uchikura zviya pane zvakawanda zvaunoita. Anombozama kutamba kana bhora chairiona kuti izvo hazvisi zvandokwanisa. Wowedza kuita zvimwe zvinhu zvaungangofarire. But music sechinhu chandaifarira uyezve chandakakurumidza kubata. Magitari ndakakurumidza zvangobata kuridza. Saka ndakabva ndanyatsongoona kuti ndo zvinhu ndinokwanisa. Achikudzidzisa apa ndiani? Ndine vanhu vakati kuti vakandidzidzisa. Vakaita sana vana Gordon Fandi nemushakabvu Mike Yokonia ndiye akanyanyondidzidzisa. Okay, riri ripi bass kana kuti kutanga ndairidza rhythm guitar. Nekufamba kwenguva ndazoumba chikwata changu ndakuridza lead. Saka paunenge uchiimba paipe unoridza chipa? Ndinoridza lead nekuimba manje? Ya, nokuimba. Okay, muri vanganiko muchikwata icho cheutakataka? Muchikwata iko zvino 31 kutanga tanga tiri vana asi ko zvino ndofunga tavi vasere 8. Saka makaramba muchitora vanhu nokuti madzenyu akafarirwa nevakaona? Ya, ndizvozvo. Okay, izvo zvichireveiko kuti utakataka? Utakataka ndakabvisa varayiri pavarari kuti kutaka kurova kuya. Saka patiri kureva kuti tinotaka manze. Saka kana watakiwa zvino wave utakataka. Saka izvo zvinogara kupi naye Tongai? Indogara kupi. Ndingati music muno ndingati unofarirwa ende unofarirwa kune nyika dzakatikomberedza. Ndizvo zvandingangoti ndingataura nezve music muno kuti wakasimba unofarirwa. Asi chinoitika chacho ndechekuti tinozodzoregwe sure nevanhu vaningati vanoda kuita macriticisms aya mamwe asingavaki okuti munotarisira kuti tikatarisa music wakaita singo kuSouth Africa maartist akawanda anenge achiproducwa naproducer umwe chete vanokwanisa kuita music wakangoda kufanana but vachizosiyanisa mazita. But kana mozoenda kumedia ikoko hainyanya vacriticize semunomu kuti tikati develop music umwe munhu kana munhu aridze style yakadafanana nomumwe. Isusu vaimbi kwete kuti vateerere. Isusu vaimbi tizotanga kudi kufona kune dzino nhefonyero tichitsondana. Mozongofunga kuti maybe vateerere asi vateerere vangaita zvinhu zvikuitwa zvakanaka. Asi isu vaimbi nemhaka kuti unenge usingadi kuti umwe munhu adi abudirire unobva waita semuteereri wobva wafona uchitsonda umwe munhu. Saka vateereri vakazozvinzwa vanozongoona senge vanhu muno music wavo hausi kubudirira. Asi chokwadi chiripo ndechekuti tikatarisa matengego anoitwa music kune dzimwe nyika muno nematengego anoitwa music wevaimbi muno uri pamusoro kune dzimwe nyika muno ndo zvinoratidza kuti muno unofarigwa. Nokuti chero pakauya a-foreign artist you find kuti masales ake haangambokunde artist womuno. Saka statistics idzo ndoratidza kuti music womuno unonyanya kufarirwa. Iwo wakanaka. Saka pane dambudziko iri manje rokuti vamwe vasingazodi kuti vamwe vabudirire apa manje. Pane zvingaitwa here apa? Hapana, chese chinhu chinoitika chinowana opposition but kushinga ndio kunenge kuchidiwa. Pane ngati kuvaimbi vanenge vari kuda kupinda music ukatya kuti ndine musambo uyu vanhu vachazonditi zvakati watowisira music weinonyika pasi. Saka kuti kushinga ndo chinhu chikuru. Okay, iye wakamboenda ri kunyika dzakatikomberedza idzi uchimbovapakurirawo madzi? Ndingati ndaenda zvangu kuMozambique ndokwandakaenda uyezve ndinotowe neurongwa hwekuti ndingangodzokera ikoko. kuMozambique wanoridza kanganiko? Ndakaridza gore rapfuura muna May. Saka vakandishedza zvekuti muna September ndizovaridzira zvakare. Nega vakafara? Ndine manzu mashomanene okutenda. Ndingati ndine fan club yandinayo matsamba andiri kuwana akawandisa. Saka ndingada kushandisa mukana unoyu kuti vese vakaninyorera tsamba dzenyu dzakasvika asi nemhaka yekuwandikwa nebasa ndiri kukundikana kureply. Saka ndichashandisa mukana uno kukutendai nekuti mazana ese avari kundinyorera ndiri kuzama kuashandisa. Zvichitoita kuti manzi yako iite nani handiti? Nokudero ndiri kuona senge zviri kutondibetserawo. Kuti vanonyorera vacho vakawanda vanondipa mazano kuti gadzisapo kuti gadzisapo kuti. Tongai tambotaura nyaya yemacriticism pane vamwe vabva kufona vachiti music yenyu inobhowa chinjai maitiro. Munozitora sei zvakadai izvo? Aiwa isusu tinoti munoziva vaimbi vemuno muZimbabwe takawanda.
uriyezve kune vamwe vaimbe kune dzimwe nyika vakawanda. Saka munhu kana achifarira toti digong yai zvinonetsa kuti arumbidze music une musambo uyu. Saka zvakangofananawo nevari kufona vachiti music wenyu wakanaka pakaridziwa digong anenge achingoti tibvisire izvi. Saka tinongozvitora sezvinhu zvisina kuitika. Iwo musambo wenyu muchiuti chii? Isungura. Mukoma tongai. Wangu. Makasimba here? Ndiko makadiwa. Music yenyu inonakidza. Naika. Ndinokumbira kuti murambe makashinga kudaro. Naika. Asi ndokumbira kuti kana muchine mapinda mana musimbe. Zvovamai mosiyana nazvo. Wangu. Moona zviri kuitika izvi? Ya ndiri kuzviona. Ndokuzivai ndoda kuti mubudirire. Naika. Muchaita zvakanaka. Naika. Asi ndokumbirisa zvovamai kana mabhawa moregera. Ndinotenda. Zvakanaka. Iroida. Ndio mkoma Innocent Manase kama unaitaura na Bvuma warandadie wangu. Alright. Eleketi mubata bana ba mai wapita manje. Pangu magadi. Munonzani tsare? That's Madzimai Gertrude. Madzimai Gertrude ripa chitupa renyu rizere rinonzani? Maudi Chirwa. Maudi Chirwa. Saka rekuti Gertrude nderipi? Ndere madzimai ndiri madzimai. Munopinda ipi chechi? Johani Masowe eJerusalem. Aiwa, zvinofadza chose. Saka mutoenda muchinorara kumasowe? Totenda. Tongai imwe ndakasangana naye ndiri musikana ndichiri mhandara. Achiri pachipatara. Ini ndichishanda kusaluni. Saluni ini ndakasangana naTongai imwe ndaenda kunorapiwa kuKwekwe General Hospital. Angadi shamwari yake yainzi Rangana yaibvisa mazino. Saka musiwo ndainobviswa mazino. Ndobva ndiona ndichipfura ndobva ndifarira. Ndobva audza shamwari yake kuti umise musikana yeye pachauya ikoko. Ndobva andimisa mukomana uya ndobva ati pane mukomana dataura nemi. Ndobva ndati mukomana upi akati akadai. Ndobva ndati anoda kundiona anoya kusaluni kwandaishanda kuPayline mutown. Zino ranga rabviswa apa? Apa zino ranga rabviswa ndakutobhadhara ndakuzati ndasangana naye kuaccounts kwaishanda. Ndobva anditizvo ndoda kutaura nemi ndikati ndanonoka kubasa svika munoshanda kupe ndikati ndoshanda kuPayline. Ndobva azotevera kuPayline kwacho. Imi mamasiya zvokunobviswa zino maakuda kusakana naTongai moyo? Tongai moyo akangonzwawo kundifarira ndobva anditeverera. Ndobva azonditsvaga kubasa kwandanga ndiri. Ndobva ndakazotaura naye. Aiwa, zvinofadza chose. Kachimwe nechimwe chagara chine nhoroondo uyezve rudo rwese rwagara rune parunotangira. Right. Makazotanga kugara mese gore ripi? Ndechekuti takadanana ndofunga makore 3 tichidanana ndiri musikana nemukomana. Ndobva ndiratidza vabereki vake vanova ndivo murai vanova ndivo vamwene vangu yezvino. Akati mai pane musikana ndoda kuroora asi musikana uyu anoshanda mutauni ndoda kukuratidzai. Vana mai vakanotorwa kumusha vakauya kwaigara kwabamunini vake 5 kwavadhanda vakazoshaika. Ndobva vauya mai nababa ndobva vandiratidzwa ndiri musikana vakati ndiye musikana ndoda kuroora. Mai vakati aiwa zvina baba namai vakati zvina kuipa kana riwo wada kuroora. Asi takazongoguridzira ndakazoita zvangu zvokudi zvokuzogara naye. Mdaradhanda wamukutaura kuti ndiaidhiraivha rori kuTiger Reef Mine. Tiger Reef Mine kwaishanda ya ndizvozvo chaizvo. Ya vadhanda ndinowaziva nekuti primary school ndakafunda kuTiger Reef Mine. Saka mdaradhanda wagumisira kutakura futi nebhazi kupinda mutauni. Aiwa, zvinofadza chose. Right. Maipita 3 years wakomana chi? 3 years. Muchingodanana chete? Tati chingodanana chete. Hadzina kuwandisa here? Aiwa, aiti handisida zvokukutora zvokukutambisa da kuroora zvakanaka. Saka paakanondiratidza vabereki vake akabva zvazvongoti handiwa kuzikanwa here zvichine basa rei. Saka anga ari munhu akarongeka kawo? Anga akarongeka nguva idzodzo bhosi ndakatoratidzwa vana vabereki vake vese nana vatete nehama dzake dzese. Anga asati atanga kuita zvemagitari? Anga akutoita ake zvemagitari achifamba nebhanchi rake. Ko vabereki venyu mimi pavakazviziva kuti uyu ndewegitari havana kunetsa here?
vakamboti mukomana ari kuyazokutorawo itsotsi bhosi ari kufambire negitari achiyazokutaimira negitari nokuti aingoti zuva rega rega akabva kubasa aitopfuura achindiona kana kuti aipfuura nemutauro achinditora kubasa kwangu. Saka vakamboti netse asi ini semunhu anga amudawo iye handida hatina kuzvitevedzera nokuti ndakazomutorawo ndikauya kwandaigara nambuya vangu nasekuru vangu. Imaigara kuipa? Taigara Globe Court ndokwandaigara nasekuru vangu. Vakabva vanditora vaona kuti anyanya anogona kundimitisa ndobva vandichengetedza ndobva iye adaniwa akabvunzwawo kuti uri kumuda zvokumuroora kana kudii akati dei ndasingadomuroora ndasingauyi kuzointroduce kuti mundione ndibude pachena. Madzimai gepo zvitoziva kuti sisuka munhu wese kana achinge ada munhu pane zvaanenge achiwa iyo muchakavutongai pane zvaakachiwa kwamuri imimi chamakanyanya kuchiwa pana tonga izvi. Ndakangonzwa kumufarira chete ndakangonzwa kumufarira pandakamuona chete kungonzwa kuti mukomana ndamufarira uyezve kuenda kwamakaita ikoko mama mbozvifuvisa here mupfungwa kuti ndichasangana nemunhu? Iye aindiona nokuti pandaigara pakona kumba kwedu ku5 aipfuura napo achindaumba kwake ku7 kwaigara. Saka aingondiona asi anga asingatauri neni. Pandakazoenda kuchipatara akabva ati ndiye musikana wandaiona uyu nhasi ndamuwanikidza nokuti auya pabasa pangu. Pakatoipakani vamwe vantanzi tonga yaidada icho kwadiri ichocho? Tonga yanga asingadadi asi kuti munhu anga achida muiri wake zvakanyanya. Munhu aida zvokugeza aigona kuchinja katatu. Munhu aingoti paakapindira mutana akadzoka otochinja. Paakapinda notembedza changa nadzowo zveshuwa. Munhu aida zvemucheno anga asingadi zvekuchapapa pangave pamba chaipo. Munhu aida zvemucheno. Bosi tonga ndakadani naye ari mukomana. Kubva ari mukomana ndatongoona ati apa panogezwa bosi vakomana chona vari pachipatara nauya anonzi Ntini shamwari yake kuHarare vaigeza vakomanawo zveshuwa. Iniwo ndaigezawo ndiri musikana sazva zvangodondanawo kuti vanhu uyu akangochiwawo kugeza kwangu nokuti iye aidiwo indaizvigezerawo ndaishanda mutaundi musaluni achiri masaluni chaiwo chaiwo yaya noti tumasaluni twava kotwenhema kuti twedu tokuti takaizvitira makosi edu ema3 years ekutonzi mwana anofanira kubhadharwa mari yake yakakwana. Saka taiva nekombetini zvokuti ndichigezawo zvokuti ndosaka pandakaenda kuhospita akanzoti mai vanogeza toenderana achiudza shamwari yake akazondudza wake papa yake tonga aigeza nokuti zvokutamba. Saka vanhu vaibva vazvitora sezvinonzi anodada munhu anoda muiri wake munhu ukada muiri wake unonzi unodada ka aiwa iye aida muiri wake tonga inoti zvokutamba aida muiri wake. Asi pamagariro nemhuri yake anga ari munhu akaita sei? Tonga aida vana vake shemu tonga aida vana vake zvakanyanya. Chero akushayika zvazvo paakanditora akatiti maipita munoziva chirinyanya kundisati ndinonoke kufa dei ndakafa kudhara vana vangu aida vana vake zvakanyanyisa zvezvo munhu aida vana vake ndosaka makaona akakokorodza vana vake achigara nevana vake aida vana vake zvakanyanya ziso rake ranga riri pavana vake. Zvimwe zvamungati izvi zvaiti ukaita izvi matopesana naye ndezvipi? Anga asingadi nhema tongai munhu anga achida chinhu zvechokwadi zviri straight anga asingadi nhema anga asingazifariri angoda life iri straight ya. Pane here pamungati mimi pane umwe musi watakamboburana ndaita zvakati natongai makati apa pandakaona ndakakanganisa akagumbuka kana kuti maigara makamutsana? Aiwa aisi asingamutsani tongai ini ndotaura chokwadi chero vanhu vachiteerera vanotsoziva vainyatsoziva ini natongai tongai ndirespecta full inonyatsoziva kuti ava ndimaipita akafa achingondirespecta vanhu vakatoshamisika notonga ainzwa kuti kana mafanike malast days ainzwa kuti handigoni kufamba asina maipita bhozi indaiziva ndaigara namai mutando achinzwa kuti kenza ndoda munhu anoseka saka indaimupa kuti aseke saka aitongunzwa kuti kana ndikaenda kuti nditoshowi ndisumunze ndonge maipita varipo saka taigana kuti aitondisira mari ndotevera ndokonomusetsa kuti aende kustage ane strength yekuti aseke bhozi at times tonga anga nehasha but anga asingadziratidzi manje asi munhu anga nechi anga nehasha. Tingati hasha idzi aikwanisa kudziitira here kune vanhu vekunze asi mumhuri asingadziratidzi? Aidziitira mumhuri munhu wese taimusaluta mukubva kunani vanhu vese takatorasirwa nemunhu aigadzirisa mumusha bhozi hapana munhu anga asingachitongai kubva kunana mai kusvika kumafamily yese maextended vaiti kana kuti zvinhu zvifambe vaitoziva kuti kune mukomana ende anga asingadi vanhu vanovo vasingawirirani aitibatanidza bhozi munhu aiti ukakanganisa ka ukamudza makuhwa ainyarara munhu uye akasvika kuti achitaura ika nyaya dzenyu ndimi akati zvakati
ototaura makuhwa ichitaura zvawakataura vanhu motoyananiswa ipapo munhu aida zvinhu zvechokwadi saka anga asingadi zvinhu zvenhema ukaita makuhwa itozati makuhwa iwayo aikumirira kusvika vanhu vavo vasangana oyananisa plus munhu aityiwa mufamily maigara mune order nekuti vaimutya vanhu aida zvinhu zviri straight achibatanidza vanhu achigara achifara nevanhu Tongai. Tingati best song yenyu mimi. Inini pandakagara naye Tongai nziyo inondifadzana nhasi. Yakataura nemuromo wake kuti andiridzira ndinotenda dhiya. Ndonziyo yakati iyi ndo yamaipita iyi. Chore chiridzwa aitoti kune shamwari dzake vana Fadzi vanani. Nziyo iyi ikarira inondifungidza maipita. Right, maipita makafamba chigara naye makazopesana papi. Takazopesana tava ku8 ava kuhospital. Kuhospital kwanga kwavaone zvako zvakawanda. Ina zvina kunditora mushi. Saka iye akazvitora sedambe pandakati hainini zvakuita handichazvifariri. Ndobva awana achibva kubasa kana ndisisipo. Ndobva ndadzokera kumba. Ndobva adzoka akanditora akandiripa. Ndobva ndambodzokera futi tikachovha. Ndobva ndazobva manje pangada nomwe musikana wepa hospital ipapo. Ndobva ndazobva zvachose anambozodzokera. Mpa makatanga kubva mukazoripwa pa chichachaitika maamanzwi maipita. Mama ona ere kwani vavangoita kuzwa makuhwa basi. Ndanangoona kudanana kwacho kwakuenda kuchidzikira. Ndikati rega ndikurege uchikura maybe ndakakukurumidzira. Anga asingauye ere kumba. Kumba anga achiuya zvake chikafu achiita zvese achiita. Asi semunhu mwana mudiki ndandichiri mudiki pfungwa dziri diki. Ndangofunga kuti pamwe achandidi zvaari kuita izvozvo. Ezvo kwaingori kungoitawo kwevaiwa chikomana. Ndokubva miwe mati abvita ndiende. Akazotera akakuripa ini. Akangobvisa mari kumba kwedu akati kana uchida kumutora unobvisa mari ndobva abvisa. Ndobva ndadzokera. Ndobva ndaona zviri kutoenda zvichinyanya vanhu vakati aiwa ndozvinoita vakomana plus paanoshanda pane kampeni yakawanda but ina ndakuzvitambira. Kampeni yaitaurwa pandei maipita. Yekungoti vasikana vanga vakumudawo nekuti munhu aigeza, munhu aichena, munhu aingoonekawo kuti apa paitawo zvemukomana apa. Zvekugeza zvinotanga nhasi naye. Aiwa akatanga kare kubva ari mukomana. Zvekutoti nemu zvekugeza mama zvoonawo futi. Handana tozvona kuti paitawo mukomana anogeza apa. Saka ndozvamakachiva ke. Zvinosanganisa. Mbozi zisina Tongai vanhu vaitotiziva notongai ndida zvokundida zviri. Ini ndichimudawo. Saka unongoona kana vanhu unongoona kuti love yenyu yadi yakudzikira. Munhu ari achikutora achakutori. Munhu akungokuti chenda wega kumba saka ndakatoona kuti pane munhu atopinda pakati pedu. Amuna mbotanga kuda kuzvitsvaka. Handinambozvitsvaka bhozi anga asingandiratidzi. Saka imimi pamakangoti ini ndarwa pasi ndaenda. Haana zomboda futi kuteera futi. Akatevera vese nana mai vakauya kukumba nemunyai wangu akauya. Asi ndikati chimbondirega inimbozorora. Ndokungozororerato. Nokuti iye ndairivara nekuti naTongai hatina kusiyana zvokuti hatichataudzani. Bhozi zvemwana aiti akatambirawo ndidana ndoenda kutown. Totanga kuita zvemwana, totanga kuita nezvangu. Saka zvakanditorera nguva kuti ndonoti hachandidi nokuti aingondichengeta ndakadaro. Uye hatichingofambidzana ndakadaro. Chiri kubasa ndichienda kwaanenge achiendawo. Iyewo achindiona saka zvokudzoka izvi zvanga zvazvineka kurivara. Saka ipapo pamakasiyana naye Peter anga ane makore mangani? Peter anga ari grade angava grade 5. Achifunda kuti? Anga achiri kukwekwe junior. Imimi muchiri kugara ku8 ko? But pandakasiyana nani ini ndandakugara kumba kwana mama ku5. Iye ndianga kugara ku? Iye ndakamusiya ku8. Aiwa, pari kunzwisisika. Saka nekudaro mazosiyana nawo paye. Musikana uye wekuchipatara waidanana naye ndiye ere wawakazotora? Aiwa. Zvaingori zvokungofarawo zvavo. Haana kuzomutora. Wakazoita sei? Haana kuzomborora ipapo akatogara kwenguva yakareba. Asina munhu wari kufambidzana naye. Kunze kwenyu chete? Bhosi kumba ndaingoenda pandadira achinditorawo kumba ndichimbodzokera kumba ndichingonogadzira nekumwachira nekudii. Saka chaitadza kuti mudzoke maipita kumba che? Zveuhwana zviya. Aiwa, pari kunzwisisika ipapo. Right, kudzimara akazowana umwe mudzimai. Akazotora anonzi Barbara Muchengeti.
anova ndiomai vevana vandiri kugara navavo. Kuna Barbara muchengeti akaita vana vangani? Chanakana Niko vaviri, musikana nemukomana. Ndochiti akava mudzimai wake anobvira zoita umwe? Akazoitawo chitatu anova ndiye mini yehle mukwele. Barbara uyu angaenda kupi? Barbara anga aripo, akamboenda kuUK akazodzoka. Achidzoka asina kumbotora nguva adzoka ndopanga patogwa mini. Replacement faster. Papa kaipaka amarovatirereka nguva dzacho ka ndo dzinodzoka kadzodya anaka rekai timbonzwa amai mubayiwe pachitungwisa apa. Program yenyu mukoma umai yakanaka. Ndatenda hangu mama. Kunaka kwayo kwayakaita ndeyekuti imbodzidzisai vanoimba vamabhandi vese kuti kana vanhu muri kushanda ka itai kuti muwane pekugara muvakadzimba. Pakafatonga imoyo chakanyanya kuti bata inini kuti ndisimuke ndiende kusombe. Wani chirwere chakavauraya handiti chakatirwadza nyika yese handiti chekenza handitika chechipiri ndiye munhu wataifarira pamwe chete naana amachena but tazosvika kusosombe richibva kustadium mukwekwe handiti tichienda kumusha kwavo pasosombe ininga kana mukaona pamavhidhiyo ari kubuda ndine wolf yegreen yakasvikopaka pazidhore pachicheni asi kuti bhokisi richipinda mumba bhokisi rakatadza kupinda mumba kadhofuremu kakakwatirwa kadhoo kakadii pakutopaza kadhoo mumba maka maka inopinda mumba mani mumba magogo here kana kuti mumba make magona kubvunza mubvunzo inzwi nenyika yese mumba magogo gogo vaigara muhwani hwenu mukakichenika ndokubva kachipazwa apa akana mahwindo ndobva kapinda mukati takarwadziwa zvezvo kuti taachifunga kuti dzimba dziri panepi ndo dzavakwana tonga takaedza kuti tichinoenda kokuti tinorara kanzi ayo hapasiripo kafenzaka ndo pagogo nekadara kanga karipo kuti iri pano kuzoti kuseni uchiona kuti vanhu ava ngavatore mapolisi pakashaya kana runisi yakachizouya kuti ichikakawo matende katende kakadhonetwa masikati kakauya nakota pasti 2 kaive nejecha uchi ukatasa mudenga kudai jecha raikutoshona tende takarionawo chokwadi waiti ukatarisa mudenga mukoma wamaita katende ikako kakazouya nakota pasti 2 waiti ukatarisa mudenga kaikudoni anga takangomira mutuminzwa tikataka takangomira isusu takazodhiraivha bheki kunorara paextra miles mukwekwe tikazodzoka kuseni tisati mumashure mapita moyo achiita accident achituta mombe paaita accident chito angadai akafa pakafa kwake nenyaya yeexcitement yetuvha yemotikari tumaipsa mutende wangato tichangopinda muri kutaura zvishopu takasvika futi pashopu ipapo haina kupera yanga yakangovakwa zvechimusha zvekuti kana matitle deeds chaive kana zvimwezve kana mapepa haina vaimbi ndikukumbira nhasi maimbe vari kutaura manherano itaiwo zvimapolisi zvekuti kana mafa vanhu vanoona pekugara zvowedzerawo itaiwo dzimba imba chaichairambichana muchivaka ndo zvinenge zvakanaka kuita panenge pamusha kuti upinde muma musina hwindo raionekwa kuti mune bhokisi bokuti raiverekwa iti but maa musina mahwindo kamba ikako kasina mahwindo saka zvakatiswisa inini ndasachemitonga imoyo ndandakuchema zvandandichiona ipapo nesapoti yataa tichimuka yekuti achiuya kuno kuharare muri kuno kudhorobha maiwe maingoti kwese kumashure kumuchechetere kovhidhiyo kainobva yakupedzera vanzi vhidhiyo iri kubuda songo iri kubuda vhidhiyo iri kubuda songo iri kubuda uchingotasa vhidhiyo unobva wangoti aiwaka ndo vanhu vakarongeka but tazoenda kukwekwe takarwadziwa kurwadziwa kusvika pekupedzisisa toilet hapaa pasina taingoenda mutusango munoziva kukwekwe mune tumwe tumiti tunobaya so okuti waingoti ukanodai
waibva ikoko zvese izvi makumbo ese abvaruka papasina toilet. Nepanekiti vanga vari pazasi pacho vakati aiwa toilet inatozara because kwakwakawandwa kwakazara nevanhu aitokondorera mota ndaamupfumi nanhingirifundisa zvakava pamo inini yangu yakatopinda because ndakawanza kuti yabva kwaprincess. Saka zvaisuvisa kuti vanhu vaitongoenda mutusango. Saka hazvina kana mukachitarisa vhidhiyo chaiyo kudhoneterwa kuti machira kwakazouya kuti hama minista chaiye ndini ndakatora kagaba kuti vagare minista vashamu gudo ndini ndakatora chitini kuti vagare kabhenji kakaa karipo kadiki ndopaakagara ana madzibaba ine anasoma nebasahwira umwe usahwira kuti ine usahwira handihude manyindo vanhu vapenyu pausahwira wangu takafuti zvino masahwira acho anasoma ava havasi kuona wewe kabhenji karipo ndo kakakwana madzibaba vese anasulu vese vanga vakamira vese vanga vakamira vese kushaya neugari. Saka imimi munoti zvanga zvitori nani da akachemerwa ke kudhorobha akavigwa mudhorobha chaizvo zvanga ari mufaro aizve pakuchidhikirira provincial hero akadai akachichemwa manje zvekuchemwa zvizvo. Saka zvakanzi kukwekwe tichipinda mustadium yemukwekwe convoy takaenda tikafunga kuti from kwekwe ndama imbaiwawo pachitungwiza apa vari kuita kubaya chakodaiko kubaya vaimbi apa ari kuudzwa asi bvuma radatewa nekuti tewa akapedza pake akaenda isi vapenyu tisita kuudzwa nama imbaiwa manje ngativakei matendere isati anayo. Dzokere pana achiyera gogo ndimbobvunza kuti pane here pawakamboona mukomana akagumbuka pamwe chete paakarovera mukadzi wake pano vamuyavudzi ikamurova mbama mundevere nekuda kwei meno nharo dzavaipikisana iye akati pfutseki iye wotiwo pfutseki akati chiti iye wotiwo chiti tokumba amurova panapa iniwo ndokumba ndachema ndabakwa nezvingabve muri vaviri kukwekwe kuhorovanerano pano. Saka wasore ipandika chawawo ndiudza chii kana kuti urova mwana wavanhu pano ndokumba ndamurova mbama iyoyo mbama iyoyo wakazomutengera redhiyo nyowani yakapisawa nomwana iri tsva kuti mai musaite chigumbu. Ndakakukanganisira ishuwa ndakahoreva mukadzi wangu pamuri chinamo chokunge ndakamurova kumba kwedu kwakare. Zvino ndakakuzvidzai ndaripa handidi kuti muhopa muchitsamwa kuti ndakarova mukadzi pameso penyu ndipapo pandakaona kugumbuka kwako. Asi mimi makabva mamuregerera paakakutengera redhiyo? Ndakamuregerera. Saka redhiyo yacho iri kupi? Iri mumbamo yakatsva. Yakapisiwa nechimuzukuru chimwana chomuzukuru. Asi makafara payakaveka redhiyo? Wakatotendereka neni achiitsvaka zvake achiziva paanoitora kumbonditenderedza netaundi kuuya paya padhuze nepawimbi yepagaraji ndo payakaotengwa ndeyenyu mai munoti kudii ndikati mai takamuendeswa ikai muzive kuti ndaripaka kurova mukadzi wangu kwandakaoita pameso penyu mukandirovawo mbama munoziva kuti yakasvika kutaundi yakazvimba rosha yagwangu ndikati eya handidi kuti mutsamwe muite chigumbu chokuti ndakakudhererai ndaripa neredhiyo. Imi makazamura mbama mamagumbuka gogo? Ndakagumbuka
kuungabve nomunhu kwawabva makakanganisirana usingamurovi ikoko urova pandiri kochawo ti ndoenda kunozvireva kuna mai kuti vatiyananiseka ko zvinozvowo murova pano kwadherera ini deve vari baba vako waiwo murova pano kwe iye muroora wenyu muchimubvunza mundewere wemini akati chii muchimubvunza kuti wakazondiudza rimwe zuva kuti mai mufunge kurohwa kuya kwandakaitiwa kwakahondiwanisa zvakawanda hameno zvakawanda ndezvei zvavakaitira ndikati uri benzi romunhu ungawandisa kwakatokunatsira kuti uwane zvakawanda zei ndizvozvo ichiti zvatakaona pari makazoshayikirwa nemuroora wenyu Barbara Muchengeti zvakakubata sei yakauya sei mamuri nanhasi kazi zvinongondibata nanhasi ari kundibata ndikasvika pamweya iyoyo ndinowana ndakadzungaira ndinowana ndakaita musodzi futi ndokuti mwana uyu waisiti vakagumburana kumba kwavo kazhinji kwacho unotomutevera iye ari pano asi gwende ikoko satani wakandidimbira akagona kuzvirongedzera mushonga yake navana vake haana kuti ndoenda kuna mai wakasvika kushopu ikoko akati vazukuru ndiwarirei ndoda kuvata handiwa mumapwisi mudzimai wandinoziva wekutanga ndiyewo mai Peter ndiye mudzimai wekutanga akauya pamba akagara pamba naDhewa patime yavaishanda kuchipatara ipapo time iyo yavaishanda kuchipatara vaitoridza magitare magitare vairidza nechikwata chikwata chacho rakuda yainzi shiri chena saka pavairidza neshiri chena ipapapo ndo madhezi akaigara namai Peter then kune musikana wavo wekutanga wandinoziva havana kugara naye kuti patime yavaida kufanira kunge vachimuroora musikana uyu yakangoitwa like vabereki vake vakaita sekuti vari kumushifta kumubvisa paarea yanga inatonga ikoza akabva kumusha uko kukwekwa ndomva awiswa kuno kuHarare saka patime iyoyo Dhewa munhu anga asati kunyanya kufambira kuno kuHarare saka aitomuonawo pamaholidays musikana paanenge adzoka kumusha ndiye anonzi Lucy Manokore kana kuti Lucy Mahlatini mwana wasabhuku pa next door kana makambosvika kusosombe kwaDhewa pa next paDhewa ndiye yanga iri first musikana waida kuroora iye kukabarwani koko vakazongoenderera mberi vachidanana saizvozvo vakaita mwana wavo wekutanga naLucy ndiye mwana waLucy wekutanga iye kuna Lucy anonzi Tongai Moyo junior aripo iye akatumira zita rero ndiani akatumira zita rero ndiDhewa ivo mai vacho vakamutumira zita rekuti Obed anonzi Obed ndo zita ranga rakatumidzwa namai vacho saka kureva kuti kutaramutswa kwaakaitwa naTongai Moyo ndo zvakazoita kuti rudo rubve raita ngei rudo rwaivepo vanhu vaingokomunikata pafoni but rudo rwepafoniwo harizoiti kuti munhu hazvizofanani nemunhu aripo saka pakazoitawo mukana wekuti mai Peter vavepowo nekuti Lucy munhu anga ari kure naTongai right mai Peter vakazogara nawo kusvika papi mai Peter munhu akangoti gare gare pamaziro angu vanhu vaigara vachinetsana mai Peter Dhewa aiti ini handirovi mukadzi but pana mai Peter vaisvika pakurovana nekuti Dhewa aiti inini handisi kunzwisisana paise pese pandaisvika aiti ini handisi kunzwisisana nambuya vako kuti akosei iwe mimi mundaro ndimune problem but aiti mukadzi uyu handingonzwisisi maitiro ake saka vanhu vaigara vachingosvika pakupokana panguva zhinji aiwa pakusvika kukanda nazvipagira iwe semuzukuru aifanira kuziva kuti varwani kuda kwezvakati chokwadi ini ndaigona kuda kunzwisisa kuti vagwa nekuda kwei but semunhu aiva patime iyo ndasingagara navo saka dzaigona kunge dziri nyaya dzekuti semurume anenge achingogara vari kubasa mudzimai achisara ari pamba pamwe vaigona kungogodora nawo neimwe nzira asi ivo pachavo vaiti Dhewa vachanditsanangurira vaitwa inini
ndonyanya kudanana maipita kana tatomborovana. Oh, panongopera hondo yo wataka kudanana paraisimba. Tewa ipenga. And then iwe maipita ngato zijaira. Ndofunga yaitingatwe chakanga chatwe chijairira chekuti tikatomborwa. Tikatomborwa zoti takuda kuwedzera rudo. Kwamba bewe. Aiwa, izvo zvitsva zvazota kubvozvinzwa wedini. Enaiti, saka vakazosuduruka sei maipita. Maipita munhu akazotangawo kutsvaka mabasa emaoko kumasaluni mukwekwemo vachishanda kudaro Dewawo ndo time yanga kufambawo nemagitari saka full time kumagitari kuchipatara asiya saka Dewa akazongosarudza kuti ini mukadzi wekuti tinozongotoita rudo kana tambotanga taita zvibhakera ini ndaa munhu wevanhu saka ndozonzwika futi ndiri kutanga ndiri kukirisana nemunhu ndokusiyana kwakaita rajongwe rotanga rambodzingirira ichokwadi ndo maitikira zvakaita ndobva azoita sei nemwe kufamba kwenguva maipita vakamba vazoenda kuSouth Africa kunoshanda kuSouth Africa ndobva vasiya Peter ari ku5 kwambuya vacho vamusiya ari ku5 Dewa ndo pakati ini mwana angagara ari kunambuya ini ndiripo ndokutora kwakaita Peter achidzoka kumba achigara nababa vake. Saka mudzimai Barbara akazouya sei? Kuuya kwakaita Barbara munhu akasangana naDewa ndingangoti pavakasangana chaipo inini handina kunyatsokupaziva nekuti Barbara munhu aiva asingauyi kumashows uyu mwana anga achiri kuchikoro handina kunyatsoziva pavakasangana asi mukufambidzana kwavaiita akandidana Dewa akati ndimbonokuradza mbuya vako ndoda kuti vauye pamba pavagare ndobva taenda ku10 Dewa munhu aitoshanya pamba pana Barbara mai vacho varipo baba Barbara vangu vari kuUK mukoma waBarbara anonzi Roni vangu vari kuUK saka paingogara mai chete saka Dewa munhu aitoshanya achitosvika pamba panomubereka Barbara anga akasununguka Barbara achiri kuchikoro ipapo anga achiri kuchikoro ipapo saka Barbara munhu akatojekesera mai vake akati aba mai uyu ndiye mukomana wandada kuti ndikapedzawo form 4 yangu ndizoroorwa naye saka vakazotorana sei? Kutorana kwavakazoita Barbara apedza form 4 Dewa akandideedza inini akati knowledge ndikuda kukutuma kumusha unodeedza mukoma John vanhu vaone ngari mukoma waDewa akazoshaika netsaona yakaitika ndomba ndati pane program ikwanzayo toda kuti tinokumbira mbuya vako vachiuya pamba iyi chirongwa chakanaka apa anga apedza chiuya wanda angasati apedza anga atopedza form 4 yake ndomba ndaenda kumushando vandanodana John vanhu vaone ndomba tauya ndomba baba vaBarbara vangu vakatouya kubvawo kuUK vangu vakatoudzwa kuti pane program ndomba taenda kumbokona Barbara nemunyai ndomba Barbara anokumbirwa ndomba Barbara auya ataperekerwawo Barbara ndomba auya kumba kwaDewa ndokuwanana yakaita Dewa na Barbara Muchengete. Kwakaita vana vangani ko? Akaita vana vaviri anonzi Tanaka na Natasha no na Nico yes. Kupane ainzi Nyasha musikana kuti akambodza mazuva apera kuti ambomwana pasocial media inzu uyu mwana waDewa wamuita singatomuziva Nyasha ndeupo ichokwadi uyo Nyasha mwana waDewa uyo mwana waDewa ende uyo mwana waDewa ndosikamwa mai vake vano vaigara kushombe pa zororo pa ndo pa mushapana pa gere mbuya va Nyasha mai vake zvino Nyasha vari kuSouth Africa avo ndakazovazivawo vatoeni pamuviri havana munhu aivasingauyi kumashows asi pavakaonana naDewa chaipo ivo vachisanangura kuti vakaonana kuhospital naDewa yekukwekwe nekuti Nyasha naPeter havana kunyanya kusiyana stereki pamakore avo saka Dewa mazuva aishanda kuhospital ndo mazuva akaonana namai Nyasha ndokuzoita mwana iye Nyasha asi havana mboita wana nekugara wose saka yakazongokurawo ari uko Nyasha haana mbozonyanya kukura ari kuna mai vacho nekuti mai vacho vakangoti gare ndobva vada kusiya mwana uya kuna nambuya vacho kushombe
ndione kuti ni mwana angagare kuna mbuya kushombe ndobva amutora Nyasha ndobva vagara naye kuda kuti Nyasha anga agara naye pamwe chete achengetwa na Barbara. Iko zvinezvi Nyasha aripi? Iko zvinezvi Nyasha pari zvino ndisingazikana akadzokera anga akauya kuMemorial kuno kuZimbabwe kubva kuSouth Africa. Ari kuSouth Africa, ari based kuSouth Africa izvi. Ari kuite? Ane basa remaoko bate wemaoko ari kungoita kuSouth Africa. Alright. Kuzoya umwe anonzi Tien. Ya ichokwadi Tien imwana waDheo. Uyu musikana uyu inini kuberekwa kwake ndanga andina kuziva, asi mai vake ndaivaziva. Saka pakazoshayika Odheo akauya mwana ndobva asvika kumusha. Vana vachihera ndobva vanditumira shoko kanzi anoli imbouya kuno kumusha kune mwana ari kunzi anoda kuti akuone nekuti mai vake vane nhoroondo newe. Ndobva ndaenda kuya mwana ndobva nditsanangura kuti ndobva kugokwe ndobva ndati achimbomira kutaura kugokwe kwaunobva uku pahospital here yepagokwe center ndo paigara here mai vako kanzi exactly ndikati kana pari pahospital vana mbuya apo ndo paziva nekuti inini taitombotiwo patinoenda kugokwe ndo pataisatombobuka marooms ndo patainogara ipapo paimba yaigara mai vacho vaishanda vaive nesi pachipatara. Saka vaive nemba ipahospital ipapo. Saka munhu wandakamba tangoti ujekeserawo kuna nambuya kuti mwana zvinogona kudaro nemakore ake netime yaari kureva kuti anogona kunge zvechokwadi ari mwana waDheo. Saka uyu akauya Dheo vashaya? Akazouya Dheo vashaya. Namaroterereka ndo yatatakapakata pazuva nasimwe aiwa regai ndisire mabato zongopedzisaka musomuvhura nditika yabvuma varanda Dheo watongai moyo. Zita rangu Rapsona the national driver. Titendeka kune vese vanga vakateerera kunhepenya nyelsevemuka kunyanya zvakareka magamba emhanzi tichitaiwa muri zvidadiso Mwari wakuitira zvakanaka. Ndichakusiyai muri mumaoko amukomana tane nhume zvapachifamba nawo kubva ikuzvinonzvoka kubata nguva dza3 o'clock. Asi mangwana ndichazenge ndiri panapa kubva nenguva dza3 masikati kunobata 6 o'clock. Kubva na3 masikati padrive time kubata 6 o'clock ndichange ndiri pano zvakare. Ini nangu ndoponotungira wangu usina nyanga pasi. Tata musakangane zvakareka ndatininika kuchazenge kuine nyaradzo yababa Ngorovera kudinolika